Taiti itai mapenzi tiende timutevere titore eh, inini ndakanga ndiri kubasa ndati ndakaona kusanyatsa kufamba zvakanaka kwemudzimai wangu ndobva ndaenda kubasa eh? ndaenda kubasa ah, zvatozvena foni yangu kurekodha ndiyo ndokuti ndaona nhamba Rimuka. Foni madzimai vangu. Ndaseta foni iya iya. Zvandakaita pamope ka. Ndakati ndawana zvandawana ndikati ah netime yachona manje hazvichaita regedzai ndizongoonana navo pamope kana vauya. Saka musaoda ndifonera mangwana acho ndobva ndadzoka. Ndichisvika ndakanowana vamafufu vari mumba mangu nemudzimai wangu. Ah. Aiwa to Yes. Eh. Ah. Mambo eh chinoitika ndechekuti ini handinyatsoziva kuti Yes. vaidyei nokuti inini ndakatongo Kana adaro mambo yakutaurika zvemupamoyo. Eh, Aiwa ano ndine zvishoma zvandakawana pakutaura kwamakaita kuti munouya ndingaziva kuti mukuru anoshandisawo zviri muhomwe make tozongoya tokavha kavhawo zviri kure. Ndakabva ndaona mudzimai wangu akamira vamafufu vanga vachizama Ah, alright, irimo. Yes. Ah, alright, ma. Okay. Havana. Havana. Uya vavakidzani here vanhu ava? Mibvunzo iri kubvunzwa nasekretary wangu inoti mune ukama here kutanga kupinda mumba iyi kwababa avo ndokwekutanga here kupinda mumba menyu muupenyu mukugarisana kwamakaita? Ko mumba mevanhu maitsvagei nhai vakuru? Kana mainge musati makambopinda mumba mavo ivo baba vachona varipo sevavakidzani musi uyu makanga muri mumba mavo zvafamba sei? Pamusoro dare dzvene ramambo Ngezi nevateereri vese. Shoko rokuti kutanga kusvika pamba pake kana kuti kupinda mauya nderenhema. Inhema. Eh, pamba pake muvakidzani wangu tinodyidzana tinokukidzana. Eh, hazvisi zvitsva. Ukama hwaari kuramba. Vana vangu havamuti urayai vanoti baba vana vake havandidaidziri kuti nyangani kana kuti vanoti baba mukadzi wake uyu ndimamoyo wangu uyu ndimamoyo kuti baba mukuru zvekuto takangosununguka eh, ndopindura shoko ramabvunza atanga kuti kutanga kupinda mumba make kwete nokuti imwe nguva iye nditoita ndakachisa foni yangu ndachisa foni pamba iye ndiye akaita kupira foni yangu achichaisa pafoni pachaja yake imwe nguva yazvayakare siipapa ipapa waijakata madomasi yemamwe madzimai ake tu asara mamwe acho akaita zvako neumwe wacho undifunga maiguru wako yaijapo ndamukumbira achiti achamwari ndine dzimbo dzandikuda achiti ndasvika pamba ipo paya akanditi isirwai mufoni namainini venyu kutokureva ivava ndakangozvitora kuti ha muvakidzani ka plus handifaniri kuwaka ukama hwakaipa inini ndokupindura ndopaka vemabvunza ndobva ndapindura kuti aiwa hadzisi inhema dzekuti hatidi Muri kuona magariro atakaita muno vavakidzani vanotombowana nguva yekuti ndiri kumba kwavanhingi tiri muimba yekutandarira ndozvandiri kubvunza kuti mune imwe nguva here yamakambowana muupenyu mukugarisana kwamakaita yekuti maifambidzana motombosvika kutonzi apindai ah, muno mumba mopinda mogara mumba macho imomo muchitandara zvisinei kuti muri kuita nezvei mumba umu changamire mudining inzwai ka oh. Ini handisi kuti mubira kana kuti muchii. Pindurai mubvunzo wandiri kubvunza. It's a simple and straightforward question. Hongu changamire. Eh, imi vaurayai. Ndizvo. Ah, vari kunyepa. Handina kana zuva rimwe chete randakambofa ndakavati pindai vakatosvika pamba. Ndaenda navo pane muti wemukondo uri pamba pangu wemumvuri ndopatinoenda tonogara ipapo. Asi vaiuya here pamba penyu semuvakidzani muchigara muchiitana mukoma ani ani? Ya, zvokusvika pamba vaisvika zvavo sevanhu vakagarisana tee tichikokudzana. Sei makazofunga kuti vanyenga mukadzi wenyu? Ah, mambo pane zvaka ndaka inini Inzwai vanhu munodwa kuti mukabvunzwa munoda musaite nyaya dzekutsvaga zvimwe zvinhu kuvamwe vanhu. Kana muchitaura zvokukakama kakama ndichikubvunzai zvinhu zviri simple. Ndatini sei makazofunga kuti mukuru ava vanyenga mudzimai wenyu? Because nyange ndandisati ndakamuona munhu ari kumba mangu, muvakidzani wangu wandagara naye kwemakore, wandisina kumbobvira ndakafungira kuti anyenga mukadzi wangu, ndazomuona apinda mumba mangu. Zvandavawana vari mumba mangu vakavharirana here mumba macho? Vanga vakavharirana here nguva dzanga dziri kuma past 11 dzeusiku. Imi mai muri kupi? Ini ndaitobva kubasa. Ndaitoshandira nechi. Mamai musatsikitsire pasi kaimi. Titaurirei makanyengana nababa ava. Vari kutaura here? Zvino zvandiri kunzwa. Wangu taidanana. Makazorambana. Takazomira mushure tabatwa. Eh? Mushure wange tabatwa. Mune nguva yakareba zvakadii muchidanana navo? Takanga muna September. Eh? Muna September. Muchidananira nechii navo? Imune murume wenyu? Nyangwe munhu akaita 10 years achikunyenga, iwe mukadzi wemunhu unomudira kuti abvira kare achindinyenga. Ndizvo. Mune makore mangani imi amai nemurume wenyu wamunaye? 8. Eh? 8 years. Baba ava vari kupa. Vachingokunetsai chete. Vaimboti vakandinetsa ndogombosvika kunyarara. Ndobva mazofunga kuti haa ndakuvada. Tiudzei chokwadi chamunoudza dare pamusoro pavo. Ndazosvika pakuzovabvuma. Ndozvatiri kutaura. Munhu akabvuma munhu anenge akuhuriwa nemunhu. Ndozvatiri kutaura kuti taurai makasumudza chiso chenyu muchitaurira dare, kwete zvokutaura makagara makaita zvamakaita izvi. Handiti makuwana hatidi vanhu vatodana nechihure ka. Vaudzei ava kuti ndakadanana nemi muna September, tikatorana musi wakati pakati, tikarara tese, tikatorana pakati, tika zvese vataurirei muchiudza dare mafambisiro amaa muchiita kudanana kwenyu musati mabatwa kwacho. Hakuna kuti ndaka muri kuudza isu, udzai ivo. Kusvikira ndazofonera kuti ndiri kubuda ndikuenda kuKadoma. Vamazofona imi ndichiti muri kupi makadzoka here ndikati ndiri kudzoka nhasi. Ndobva mati alright ndokuona masvika. Ini ndikavana ndikati alright kwanguri ma5 vakunyura. Ndikati ndoziva kuzokuonai mangwana. Imi matara mukati mangwana haiti kwete nhasi here ndikati hazvina kuipa. Musiwo ndadzoka ndotatanga kusangana navo. Tichibva tazokuti garei mbijana. Inzwai kai mama. Kwete ndowandakatanga kusangana navo. Udzai ivo ndowandakatanga kusangana nemi ndabva kuKadoma. Pai papi pakadai? Ndakatanga kusangana nemi ndabva kuKadoma. Vakatouya kuri kumba ndakatanga kusangana mumba mangu. Ndakazosangana kechi2 ndopakazobatwa nababa. Kubva September. Takasangana vari musi wa7. Izvo muri kuzvinzwa vanyangani? Wangu changamire ndiri kuzvinzwa. Vapindure. Mashoko uri kureva ana. Mhiko yawapa panapa wati kana ndarewa nhema Mwari anofanira kunditonga. Eh, ini ndikarewa Mwari Mwari anofanira kunditonga. Changamire zvamabvunza so nyaya iri apa ndeyekuronga. Kuronga chaiko. Ini hangu ndisati ndatsanangura kumberi ndakasununguka. Chere kana kudai kuti kune n'anga kana kuprofita unoti ndakarara namai vangu. Ndezvekuronga nokuti murume wacho paataura achiti ndakanga ndiri kubasa. Inzwai, handisati ndada murume. Sorry, sorry. Mai ava vari kuti takanyengana tikadanana muna September, ndobva rasvika zuva rimwe ramainge maakuda munhu, nokuti munhu kana anyenga munhu wake anenge akuda munhu, ndobva mataurirana akati no, ndiri kuenda kuKadoma. Ndozvavari kutsanangura, ndiri kuenda kuKadoma, handiti? Ndobva padidi dini, ndobva vaenda kuKadoma, hameno vakadzoka musi iwoyo here, hameno vakadzoka rini, ndobva vadzoka, ndobva vakuinifomai kuti ndadzoka kuKadoma, tozoonana mangwana pazuva racho iro, handiti? Ndopavari kuti imimi hameno matauriro amakazoita maybe ekuramba kuti haa mangwana kure, handiti? Mapa ndozvauri kutsanangura, ndozvandikuda kuti muvapindure ivo, isu takateerera. Ana uyu, Ana uri kunyepa, nokuti pandiri kutaura kuti itrap ndopokuti ndagara tati tiri wakidzani pamba pangu, inzira yavo iye nemurume chisi vanhu vanodyidzana. Zvairi trap, vanhu vanoshanda zvekurikicha richa, ndo zvavapa simba rekuuya kuno kwavari kuicha kwacho ikoko kwaisirisisa fodya. Ndopaakati kunowazika vanhu achitotaura kuti Nyangani toda kumusvuura mombe dzake nokuti Nyangani anodada nemukaka, anovhaira nemukaka. Izvi zvakataurika murume uyu, murume wacho asati andibata, kuti ndakabata ndiri mumba make, zvisati zvakatotaurika kumashure, zvinhu zvawanga wakaronga nemurume. Saka Ana uri kunyepa, ndichitarisa zera rako, uri mwana mudiki, hauiti kuti ungazi uri ungaita kana kuti first born yangu, kwete. Ndiri over 60 years, iwe uri ma 2000. Usarevere dare raMwari nhema, nokuti usade muchinhu, musachive chene mombe dzangu. VaNyangani, Baba. Batsirai dare. Ana, zvauri kutaura makuhwa, handina zuva randakazodai newe. Pauri kuti wakaenda ukadoma ukazoita sei sei, handizvizive. Zvauri kuti chakazodai dai zvikadii, handizvizive. Tisati nhau yekuchiva mombe haisiriyo yandikati ngadihurirwe mukadzi wangu nekuda kwokuti kana ahuriwa ndozoti vanhu vanga vachichiva mombe dzangu, nekuti aiwa, hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Mukonei zvaari kukutaurirai, dare rokubatsirei nekuona kuti zvamune muri kutaurirana vaviri, nokuti tichasvika pamwe patichamubvunza kuti wakarohwa kangani nababa avo, wakauriwa kangani navo. Yeah? Vakamira sei? Yeah? Ko murume wenyu ari kupi pamaizowana mukana wekutopinza muchikomba mupa? Yeah? Saka vanoshanda kugadzema, imosara muchitora varume muchiisa mumba. Kana voti muri kuchiva zvinhu zvavo, vanhu moramba. Muvakidzani ari kunyengwa nemuvakidzani purposely, mese makazivana kuti ava ndibaba anhinga, ava ava ndiva ndimai nhinga, tiite zvinhu zvakapusa kudaroka. Kwanofanira kuchengetera vamwe nhingi, kana kuti muvakidzani ka, haungasiye pamba pangu pachipinda mhandu iwe uchiona, ndiwe unotodzinga kana kumhanya kurwisana nemhandu. Zvinei mototi baba vaenda kubasa moti haa zvaita zvadzona nyemba kutsva dzarungwa munyu. Ndiye amainini. Ana sinimeka ana sinimeka ndizi uri kunyepa. Hatina kubvira tarara tese. Kakawanda. Indatoziva kuti anonzi ana pamusaka pavo. Tine tumwe tuvana tanzwa muchitoti imimi twa 2000 totori netumwe twa 2009 ngatonidedza kuti George. Ndozvatingaita. Andinokumbira ruregero hakune kusaziva. Ndozvatingaita. Naizvozvo ndozvinobva zvaratidza vanhu kana kuti dare kuti aiwa vanhu kana vatombodanana havana respect kune umwe havatyanani. Handiti mapowa iye maitodedzwa nezita naye mwana iye. Kune kusaziva ndazwa so ndinokumbira ruregero pakuti patachipika uyaitaura zita rake itaura zita rangu ndaona sekuti kushandisa chi mazita ndotokumbira ruregero kana vari mainini ndimainini ka mainini ava isu tisine chiziva zita ravo vavaudza kudana nditinovadana nezita mudana handiti mapoa indoda kumbonzwa tsoro yekubatwa kwenyu kuti yakamira sei. Zvavari kutaura imi muchipinda mumba kana kuti mapinda mumba tiri kubvumirana here kuti makanga muri mumba mavo? Chii chakaitika? Nekuti hamusi kupa tsanangura, ndopane kununurai. Chii chakaitika? Handi makawanikwa murimo mumba makavharirana dhoo kwainaya. Ndinotenda changamire. Pandapinda kapinda mumba, ndikoti pindei mumba. Amai urayai wakabva aisa chihuri padhoo. Aisa chihuri padhoo hapana kungotora 5 minutes. Murume akabva adi akabva anoka dhoo. Ndokubva apinda. Ngativhura dhoo. Inini pakaisa pakaisa amai inini chihuri. Ndikati ko chii ndo chii ichi ndokudii? Uyu akabva anoka achibva apinda. Paakapinda akangopinda. Amainini vakati garai pasi mutaurirano. Murume baba munin'ina wangu ndokugara pasi. Ini ndikagara pasi. Zvikanzi kudanana nemukadzi wangu. Ndikati a ndidane nemukadzi wako. Ndopandakamutaura zera rangu ini ndinobva 60 years uyu mwana mudiki. Uye iwewe une proof here yekuti ndinodanana nemukadzi wako? Kana kuti seizvozvizvi zvawapinda tiri muno pacho nenguva yawapinda panapa yacho kana kurara tese ndichibvunza ona uchanditi ndakabvunza ndikachindiratidza ridzo ndaifungira mbatya kana kana chandakaitira mukadzi wako unditsanangurira haana chaakatsanangura kunyange chimwe chete. Inzwai kavanyangani chikaranga chinobva changoti yakarohwa ichimhara kurohwa ichidodora kunonzi kudodora njiva munoiona painosvika pamuti haisvike ichimhara kudai inosvika yoti svikei pamuti paida kunomhara so inenge iri painenge iri so ichikururidza machemero ayo mamwe anoratidza kuti yakuda kudii kunomhara isati yanogara pamuti yobva yarohwa nerekeni ichidonhera pasi kuti andakairova ichidodora ndozvamakaitwa. Nguva yawakasvika kuri kuma 9 kwete kuma 11 kwaakachireva. Kuma 9 mumba memunhu musina murume. Muri 2. Amen. Ndakafona pafoni ndiamainini uyu munin'ina wangu. Ndakafona ndakafona ndichiziva kuti munin'ina wangu aripi, ndaiziva kuti aripo. Zvekubasa izvi hazvizono, ndaiziva kuti uripi. Ndakazobvunza ariko here, iye akapinda mapinduro akaita ndokubva ndauya ndichisvika. Muvakidzani munin'ina wangu, tinodyidzana. Inzwai zviri kuda dare vaNyagamba. 9 o'clock ndakanga ndada zvakati. Maizvida kumukadzi here? Kwete. Foni yenyu sei ichinopinda pamukadzi wemunhu usiku hwakadaro ichitadza kunopinda pafoni yemunin'ina wenyu kana maiziva kuti munin'ina wenyu ariko kumba kwake? Pamusoro yechangamire, foni zvainoita yangu ndinayo foni panapa. Wangu mukadzi ane foni, akafona kazhinji pamwe nendiri zvenda ndichiita anodaira foni. Saka foni yakadairwa ndeyebaba? Ndakashandisa namba dzababa sezvandinadzo, asi wakazodaira ndopenda kubvunza wari kwere mai wakadaira ndamai. Musi wokutanga makatorova mukaenda kumba, ndozvavari kutaura amai ava. Wechi2 wechi2 wacho iwoyo ndowamakati muchipinda mumba muchibatwa. Ndozvataura kana ndichinzwisisa matsananguriro anenge achiita munhu padare, ndo matsananguriro avari kuita. Mazvinzwisisa here? Ndozvavanga tsanangura. Asi ndinokumbira kupindura ipo pamuri kutaura. Eh, taurai. Ndopandati inini ndakasununguka mainini, handina kubvira ndavabata kana kurara navo, uye hatidani. Kana zvichibvira kuine vaprofiti kana chii kana kutorwa blood test, ndinozvibvuma hangu nokuti handina mhosva. Blood test rekurara nemunhu? Apa kuzama kutsanangura zvinoita kuti imi munzwisise zvandiri kutaura. Isusu kunzwisisa tinonzwisisa matsananguriro amuri kuita, mafambisiro amakazviita. Tonzwisisa zvekare matsananguriro ari kuita amai ava. Amai ava, amai ava kana vari kuti 8 years vakagara semuvakidzani wenyu, handiti? Kana vainge vachichiva mombe, kana vaichivei zvamambenge muchitsanangura zviya, vangadai vakangodzichiva pafirst gore rekutanga ravauya kana kuti ramasangana mumusha. But chinhu chandauda kubatsirai nacho ndechekuti kana muri vavakidzani, musafungirane nekuitirana mweya wakashata. Ndakukuudzai, kurongerana mapiripiti mapishi ekuti haa, ndichakuwana. Ndambonzwa muchiti pane mashoko akanga achitaurika, kureva kuti mashoko aya paaitaurwa imi makanga musipo, but aitaurwa achinzi ndicha. Ndiani aitaura mashoko iwayo? Mashoko aitaurika kuvanhu vai Ndati ndiani? Ndi kuna anonzi Magwe nemukadzi wake, Ure nemukadzi wake, Seyamwe muri kunyora here zviri? Pana anonzi mai, pana mai Gudo na Chamunorwa Stan. Wakanzwa mashoko iwayaya? Ko madii kuuya navo nhasi kuti a veduwe, nyaya iya iya yaitaurwa iya makambonge muchitaura iya, nhasi uno yadudzira, ndakasungiswa, vanhu vaya vaya vazadzisa muromo yamakauya muchitaura paya? Mauya navo here? Pane umwe chete here kana vaviri vamauya navo pano nhasi? Ongu ari pedyo, ari pedyo, ndino anouya. Ari pedyo kupi? Unoti ari panzi ndifunga space iripo, ndiyo asi ari pano zvake. Ndo zvatiri kubvunza ti Chamunorwa Stan namba dzacho kufonera kuti adii. Nokuti hatitenderi vanhu vanotopulana chihure kana kupulana kuti murume nemukadzi vanopulana kuti toda kutora pfuma yanhingi nenzira yakati. That's very bad. Eh, asi ava eh, ndingati ndakazotadza kukundikana kuwabata zvandakanga ndichiita kumba munhu kana uchipinda mudare unotodzima foni yako eh, mukaona makudzvanya foni yenyu pamberi pedu ka kuti dherera kukupedzesera unonzi bure namai bure mabwe namai mabwe ndofunga mai gudo ndataura ivo vanhu ivavo pazvaitaugwa vainge vachiita nezvei pavanga vakaungana vachinzwa nyaya yakadaro vairisita fodya vairisita fodya yani uri ane fodya ipo paya nemukadzi wake mabwe ane fodya nemukadzi ko ava vaienda vachinobatsira mushanda ikoko iyo eh, saka aitaura mashoko aitaura ndiani aitaura mashoko aya vaibudza vanhu kuti ndinoda kusuura mombe dzanyanga ndisati vatoita ndimainini Ndoda kumusura anovhaira nemukaka wemombe dzake. Ndosaka vakakudai kuti vakusuurei mombe kana makanyengana navo ndokusuura kwacho kwavaitaura nokuti dare harizotendera kuti munhu atore mukadzi wemunhu nyange rikave joki ijoki riine muridzi waro nyange kubhawa chaiko chaiko mukadzi hachidya munourayana handiti mapawa saka regai tinzwe kuti vaiti tinoda kukusvuurai chirudzii Ndinotenda changamire zvamuri kutaura. Kuzowepinana nainoro mumba memunhu asimo unokushuurisai baba. Mubedroom unoramba kuti aa kana imi makanga matogara manzwa mashoko ekusuurwa aya 9 o'clock motrepewa mopinzwa mumba memunhu 9 o'clock mopinzwa mumba memunhu mai makurasika papi pamusoro yechangamiro mashoko kusuurwa mombe haana kutaurwa haana kutaurwa ndoakatanga paakataurirwa ipapo but makoshiwa kuti kusuurwa kwekwe kunouya sei kusuurwa kwemunhu uchitora mombe uchitorerwa mombe dzako unongodzitorerwa bedzi kana wanyengana nemukadzi wemunhu kana watorana nemukadzi wemunhu manosvika pamba matofona muri kwamuri toda kuti tinzwe pawakabudaira kuti eh, mavabvunza mati makavabvunza kuti variko here handiti vakati chii makati chii mama imi pavakakubvunzai kuti eh, variko baba Ndikati ah zviita pachi ari mangwana. Mangwana iye achinosvika vakabva vazondifonera inini kwave kuma kuma 9. Vafona kuma 9 no kuma 9 vati zvo ko mazo vati mazodii ko ndikati ah ko imi ndimafona mati kudii. Vataura vakati ah ko tichadii panhau dzedu ndati ah ndichazodii ndichazokubvipai. Zvinoita here ndazovaita dzimai vanga vari vanga vari pakuru. Ndobva vati ah zvinodii zvinoita mozongodii mozongondibvira. Saka ini vaiva ndazotora foni yakabva yadi yandirambira. Iyo ndibva wazofona variyo. Vanga vari kuma kuma 10 vakazofona ikati ndiri mugomo rekuvapenyu ndodii ndakuziva nekuseri kwako ndiani paseri pedhumbi renyu ndakasvika ndodii masva munokonoka padhoo vaita sekudaro ndobva vauya vasvabva vanonoka padhoo ndavavhurira dhoo ivo vaurayai vari kuzvinzwa here njere dzavakanga vachipuhwa baba avo nemudzimai wenyu kuti kana masvika munongosvika muchitongonoka pamba muri kuzvinzwa here zvautaura mudzimai wenyu eh. ndo chinhu chatinoda kuti tese titi kana tichiteerera kana kutaura eh, tichinhikirina tichinzwa tinofanira kuti tinzwe tonzwisisa kuti kana nyaya dzadaro idzodzo idzi dzinenge dzichimbodi nyaya dzakamira sei ipapo ndiri kupanzwa mambo uyezve ini pafoni ndoba ndakaseta foni zvekuti zvavaitaurirana zvinotorimo mufoni nemudzimai wangu izvo i think zvinotibatsira tinzwe conversation yevanhu vari kutaudzana zverudo kuti rudo here rwaitaurwa nezvaro Nokuti kana paingotaurwa nyaya dzerudo hatifanirwe kutambisa time nenyaya yacho. Pane pane achimbokumbira kutaura uma pane tendero. Toda kumbonzwa zvenhingi zveaudio. Nguva yepechi 2. Pechi 2 mobvisa mambo. Simukai ipapo sabhuku mambo vagara vawo. Rimo tiri nani? Eh? Ah, takatoita tichitoziva kutoti 31 October mwedzi wedu wechizezuru nematare tanga tichitozviziva takakuti haa tikupedzesa nemwedzi wedu wechirungu 31 31 takatopaita tichiziva mambo pakangopotseka pakapotseka but taitonyatsoziva kuti musi wa 31 ndiwa tikupedzesera matare edu nyange pataingobhuka manhivi edu takangoti haa aya matare ekutonga vanhu ngatingoapedzisa musi wa 31 wacho. Mukadzi ari kutipa audio yamuri kunzwa tichiteerera mambo iyi ndewevanhu vakatorwa nevanhu because ehe hatina kudaro pachangamira Ndakatovawana vari mumba nemudzimai wangu. Mumba. Tatakamira mumba. Ndakanga ndatoona ndichisvika pamba pavo. Nguva iyo. Ndachida kuona munin'ina wangu, munin'ina wangu ndachida kumuona. Ndinozvenda ndichida semuvakidzani. Hongu. Pavakauya ndo vaida kurara neni vakauya kumateni. Ndiri kuziva mama. Vanzi n'anga chii namambo? N'anga mukadzi. Ndozvavari kuda mambo kunzwa. Hongu. Saka imimi munhu ari kutaura kuti maitaura naye ine Inyama. Nezvikonzero. Ndakafona ndine zvandandida kumusoro chakamira. Aiwa, imimi namai hazvina kuti munotaurirana. Sezvamaitaura paconversation. Rambai ivo vachitsikira takateerera. Ndichi Taurai navo kuti taurai namai. mainini ndichipinda Taurai navo. amainini ndichipinda mumba mumba makaisa ndichikuti pinde makaisa chihuri. Waisa chihuri. Murume baba murume wenyu akabva auya ndokubva akanoka ndobva apinda mumba. Anoka akapinda mumba. Eh, akati uri kudini mukadzi wangu? Ndisati asati abvunza kuti makadini mukadzi wangu anoka ndakati hindawa uri kuzvichii chouri kuita? Uyu ndopakabva apinda murume ndopabva akandobva apinda. Apinda mumba mainini vakati garai pasi mutaurirane. Eh, mutaurirane. Saka garai pasi mutaurirane. Ini ndopenda kuona ha ichi chinhu chiri chinhu chakaplotwa. Garai mutaurirane. Eh, ndinoziva changamire ndinoziva kuti tese titiwa kune murume wese munhu munhu unopinda mumba mako muine murume arimo zvekungopinda kwemusi iwoyo eh, wopfawa mapfawiro rudziro rwekuti mukadzi wokuti gapinda ini kundida achitotapinda musi ndapinda musi iwoyo mumba ndikutaura kupinda kwenguva kupinda kwenguva iyoyo nemamisiri aazviita kuti kudara nemukadzi wako amainini ndakafona achiti baba munini wari kwenu Baba munini mukanditi svikai kumba. Saka svikai kumba. Akati svikai kumba. Saka izvi matorere ndakazviita kutaura chokwadi mambo. Kana muchigara muchiyanana. Muchigara muchiyanana sematorere ndakaita mainini. Maini regai nditaura. Audio yanga ichitoteerera apa. Eh. Pangu makataura pamukanwa matepi wacho makanditi kunoneme mwana kumadhiri ndarini ndikati une mangwana ibva matoti handichatoona ndingadii zvadzimai vakadii vakauya kumba ndikati ahoraiti mangwana achisvika mava mazondifonera imi kwai kuma10 makati mai mwana ndiri mugomo kumba kwenyu asi ndiri kuburuka nekupi nekuseri ndati horaiti vamwe vati ndichani pashinga padhuze ndikasvika ndopinda ndati makasvika munokodii munokodoka padhoo makasvika munokodoka padhoo ndibva wasvika ndobva vanoukauka mbijana ine handadi vakasvika vakanoka padhoo vakasvika vangonoka zvavo nopiripuri vandavanzwa vandamuka vandavavhura dhoo ndobva wapinda vapinda mumba vanditikochekera dhoo vavabvunza vana varare ndikati vadii varara pina bhedhi vangu ndobvara dhoo vangu matei ndorara baba vakadzoka dzeusiku baba vakazonoka dhoo vazosvika vanga kumalevheni eh takasangana kawa Mambo regereni amai nini zvamuri kutaura papa nezvemabva zvemabva zvemabva iyo inyaya ndinotenda yabva kumbobvu shoko iro ramba kumbobvunzwa kuti pawakapinda pendakapinda pendapinda kuma 9 manheru kwete 10 saka pandapinda mumba avo akaisa chihuri ko vaifanira kuti murare murare imomo musi vasina kuisa chihuri here mumba uye inhema nekuti inhema kwete mambo inhema nekuti mubedroom mavo handimuzive murume wavo vakasvika vakatsanangura murume watsanangura watsanangura pakutanga chandinotenda changamire murume ataura panapa muchinzwa kutaura kuti uyu anga akamira uyu achinge akamira ndochokwadi murume ndozvaataura murume apa ndo exactly mambo kuita kuti makateerera dare Kunyeperwa mambo. Inhema chaidzo. Mainini muri kunyepa. Musanyepe. Musanyepe mudare muchidaro. Bandare iri idare ramambo ino bauri rinotenga chokwadi. Musanyepe. Ipapa apa. Vanhu vachisvika kumba imi muchisvika kumba makataura kuti tatakamira zveshuwa murume wenyu akagutsika kuti tatakamira. Zvino takazenge tarara nguwai? Kunyeperwa. Vanonyepa. Baba. Kumba kwemunhu changamire. Muwakidzani. Muwakidzani munhu wakasununguka naye. Kusvika uye kufona unodi unofona. Unofunga kugara kwatakaita mudzimba. Hapana asingaendi kumba kwoumwe. Unogara pamba unongosvisikwa vari pano. Vari pano. Unosvika pamba pemuwakidzani ka sekudyidzana kwatinoita mambo. Sekudyidzana Audio ndoyatina vaitaura audio yena foni yanaenda ku kuti vakadya mavise munda mangu ndatorwabata kudai ndofanira kutsanangura kuti mai musi uya nguva dzakati paya handina here kuwana kuti munda munda mavise kudai andi imi moramba kana muchiramba unofanira kutaura mafacts anobvisa chii kudaro. Zvino ukange uchidai dai seune unofanira kuzvidzidzira. Mumba umu vaidei? Imi makanga muriko kumba vachibuda nainokuro kwachienda kumba kwomunhu kusina muka ima muri kupi? Ndiani aitaura? Unonzwa kuti ndini here kana kuti handisi. Hambwe chinyararai. Hakuna murume anoenda kuchihuri wooneka mukadzi kakuti ndakuenda kuchihuri. All right. Buy goods worth $200 and get $10 back. Buy goods worth $200 and get a $200 deal. Carolina Society. All right. Like I wanna say, a bit louder. When DJ Mike the building, Sonic Guru, Itapnas Boston. Discover the difference. All right, just get to Susie as we take our take the end smartphone. Ingori one here. Aiwa, haisi one. Aingoita continuous pane imwe. Aitoka Wakaiseta. Free iPods right here from Spartak. The place to be. Include stationery, include laptops, include printers, include networking, installers and networking. Idzi namba ndedzani? Routers, takaenda mutara, ndotenga mashamasi, ndotenga one stop shop, the place to be mutara. Zvese tinazvo mwana mai. Ndedzenyu. Kana wapinda musamusacho. Network. Ko vari Alright, munoona kugunun'una ichi. Mombe dzikarya Aiwa, ndoti. Aiwa. Aiwa, Samaita. No. Samaita. My fellow DJ operator, to see introduce yourself to the big dog. Amen. Ndiani aitaura? Akataura ainge achifona ndini, akataura ndini. Iye achifona ndini ndakachifona ipapo, ndini ndachitaura. Aitaura. Ko maidi kufonera? Foni dzandinoziva dzandaishandisa ndodzake, ndoona ndedzemurume, ndedzemurume idzi, ndodzake, asi ndedzake, ndedzemurume. Abasa munoita zvemurume. Asi ndinokumbira mambo kutaura pamwe kutaura. Ndichifona kana muchiteerera audio iyi, mashoko eudzamu erudo, uye ndichifona ndati muvakidzani wangu, ndikafona munhu chero mudzimai anodaira foni, saka dzimwe dzenguva yaiswa ndi anenge aine chii, anenge aine foni ndi amainini. Nyaya chiri uye chiri kuitika pana uye paaudio iri, nyaya iri kuita sekuti dzaikufona dzakati dzakati dududududu, izvo kwete. Aiwa, dzanda mazuva akatosiyana. Pato vakaiseta. Vakaseta. Enda kufanira pamwe namba dzisiri. Ende munhu wacho unofanira kusiri. Namba dzacho changamira. Ndedze. Ndizvozvo, ndedzangu. Munhu Asi- wacho aitaura ndiani? Ndini, tiri vavakidzani. Ko munhu akawanikwa mumba ndiani? Ndini. Asi. Asi kwendataura, kwendachitaura ndichiti muzive kuti zvinhu zvanga zviri zvekuplota, uyewo murumewo achinyatsoziva kuti mudzimai yangu toti tiri kudanana, hatidanani. Iye ndozvari anonyatsa kumirira mukadzi wake, mukadzi waanoda kuti ndoda kuti mire kusvika ndadii, sekutaura kuti rara ndichipinda mumba omirira kuzi garai pasi, handi ndizvo? Mutaurirani kureva kuti chinhu chekuronga. Ndataura ndichiti pamawitness ma tikutaura pakutsamwa zvinoitika pa kana munhu ukabata munhu, pane zvinhu zvinoitika zvekuti unogona kufenda, handi ndizvo? Two, three, unogona kuponda munhu ikoko, unogona kana kushedzera, handi ndizvo? Ndozvaitika kunoko. Zvinhu zvekuronga ndezvekuti unonyatsa kuzvitora zvakanaka, kunyatsa kuudza mukadzi wangu, kutora mukadzi sechi kuita hwemu zvekuti uda kuti ubate murume upi. Mainini vakatorwa serabha wemu yekuraurisa kuti araurire. Asi hapana munhu akambobata nyoka nechiriko kana kuti pane munhu akambobata tsuro nechiriko kana kuona mbavara kana bima akabatwa nechiriko chiredzo chinobata fishi ende chinoredza mumvura. Chokwadi, ndosaka ndataura kuti saka makaredzerwa kupi? Ndosaka ndataura zvakaita ndikuti magatoti mune munin'ina wanyandinizvo, munhu waunogara naye muchidyidzana anogona kuronga chimwe chinhu iwe uchiziva uchiti kungofara seizvozvo izvi unenge kuti aumwe wangu a ndinosununguka umwe wangu uye kana kuti kana sepamba pangu inzira yavo vachienda kugadheni vachidzoka vachikumbira mukaka wemombe ndichinovapa iyewo achikumbira zvanoda ini ndichikumbira zvatoda right. Saka izvozvo kwete hakusi. Ndosaka ndati ndati ndosaka ndakumbira kuti mambo kana zvizi kunoda vaprofiti kana ne ndinokutotenda nekuti idzi inhema chokwadi mambo. Vanyangani wawitness hausati waripo. Amai ava vataura kuti takaita kaviri one day kana kuti rimwe zuva neriri wechipiri. Pekutanga ndopanenge pavaindibvunza kuti muri kudzoka rini kuKadoma, ndikati ndiri kudzoka nhasi ndiri Ngozi. Makarova mava sure. Makarovera kupi? Mumba imomo. Saka akakuyanga azokurudi. Pandinoda kuti ndiri kukumbira mambo, pane mubvunzo wabvunzwa, pane mubvunzo wabvunzwa napamombe wokuti baba ava unovaziva here? Iwo ndokubva wanzvenga zvikati ndokubva va Ndiva vandimukoma wakashaya vaya vekukatawa vari padhuze namudhara murungu. Ndezvekuronga shoko ramataurira kuti mukadzi ing'anga chokwadi. Kuti zvakarongwa but makarongerwa pazvinhu zvamaiita. Ndakarongerwa zvinhu zvandanga ndisingazivi. Ima munoziva kuti muronge, but makarongerwa pazvinhu zvamaiita. Kwete mambo. Hakuna, hakuna, hakuna. Torai Bhaibheri, muri munochechi, torai Bhaibheri motaura ndaenda nemavhesi. Mam ini baba vangu vanganonamati ainamata. Mam, imwe nyaya yatinoda kuti titaure navo, vakafona vachida kutaura nani pafoni? Nomurume. Pamakanzwa imimi musina kutaura nemurume, makazotaura nemukadzi kusvika mazotoenda kumba kwacho. Ndo zvatiri pari kunetsa. Ndakafona. Ndakatobvunza ariko here, ndopavatsanangura amainini vatsanangura vachiti a handina kunyatsonzwa foni yenyaya idzi. Ndikati ariko here, ndibvunza baba munini. Ndaida baba munini ndopendatsa ehe mumwe wangu munext door, mumwe wangu. Munext tinokuru tino pakurukurawo hongu. 9 o'clock. Mutaure zvekufamba mai ndoda kutaura kuti dai mari mwana ari kutaura naye namafambirei nanai maisai kunai ngati vari kutaura kuzvitei toda kushanda nedzimita matusa munongotori usiku ariko here? Vakati ariko. Akati handina kunzwa, svikai padhuze, uyai kuno, kwete svikai padhuze, vakati svikai, svikai, ndokubva vatsanangura. Pendakasvika Wakabva wavhura dhoo, ndakapinda mumba. Ndichipinda mumba wachibva waisa chiguru. Murume ndokubva auya achinoka achiti udana nemukadzi wake. Hongu. Ava zvisiri izvo. Vakatopinda mumba kumatena, baba vatodzoka kuma11. Vane makuhwa vanhu vambetaure chokwadi. Vatosatarira pamubhedha vanga vazomuka mazwa pamhakunoka padhoo. Pane shoko remataura changamire mambo rokuti mukadzi n'anga. Murume wacho munin'ina wangu tiri mumba akatotaura kuti mukadzi ndiye n'anga sekutaura kwamaita achiti muine vakanga varipo kuri kutsigira mashoko ekuti mukadzi wangu zvaachataura kana tiri kwamambo ndo zvinodi ma asi changamire mashoko ndio atityisa panapa kuti anokwadzisa munhu asina mhosva, anotsitsira munhu asina mhosva, ngokuti murume akatotaura kuti inini mukadzi ndiyo chi zvaakutaura nhasi chokwadi pamberi pamwari handikubepo handidane namai ava. Saka akaitaura yazobatana nematauriro ataita kunanga mukadzi. Dai umwe wenyu achiramba nadimurisefu ndabatsirana kuti haagoni kuramba mambo nekuti chinhu chokugadzira chinhu chokuronga hazvigoni. Dai zvakaitikira muma kwenyu vadimurisefu ndiani ndimayetu ndiani anogona kutsanangura zvaitika ndekuini. Ndosaka mambo akati mukadzi mukadzi akaziva kuti mukadzi wake chero akataura takarara tese munozvigamuchira saizvozvo izvo chero zvaati kana izvozvi kana akada kurara kuti kana na10 vanhu munozvidii futi asi hazvisi ndizvo. Apa changamire kuti handibatere dini ndakarara naye asi zvisiri izvo. Mati maka imazoti paka makabatwa kamuchidii ipapo ndiri kumbira rugere hamusi imwe ava ndiwada kwete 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 Chairarwa icho. Ndinokumbira mambo zvino isusu seku zvino isu tiri vanhu ka hatisi mapere isusu vanyangani maona kuti mambo vauya vachipinda nematabva namo matafamba namo tichidini dini. Nyaya yangu inini yanga iri yekuti mafona muchida kutaura nemurume handiti makazoenderera mberi muchitaura nechi namainina. Dai nyaya yenyu yakangoperera pekuti ndaida kutaura nababa munini nde variko here? Kana vasiko mozongovaudza kuti ndafona ndanga chida kutaura nababa munini. Full stop, mobva madii mapera makadaro. Ingadai ichinzwisisika. Ine kutaura kana mibvunzo imwe yamakanga maakubvunza pakutaudzana kwacho inopa kuti vanhu vafunge kaviri kaviri. Changamire mashoko amuri kutaura ndaanzwa. Nhoroondo yamuri kutaura ndandabvunzwa. Tangotaura mambo kana vauya ndo vanotaura mudare. Kuti ndipinde ndizwe usvike kumba ndafona. Pandabvunza ndakabvunza kuti variko here. Apari zvino handina pari zvino. Ndichipindura masho mubvunzo ndabvunzwa. Dai ndakati, dai vakanditi havako. Zvanga zvakangonaka zvakadaro nokuti havako. Zvino vakanditi svikai kumba nditi mumwe wangu aripi? Ariko. Ndofunga tese tinongozvita. Ukazi asi ukazi svikai. Imba yamakapinda yaive kitchen. Aiwa. Saka munozipinda here? Ya. Mudining. Dining inenge abatana kuti but kitchen iri kwero. Ah, kitchen haina kupera kuvakwa. Varidzi vemba vakati pindai mumba tiri muno. Vakati tiri muno. Vakati pindai mumba. Vakati tiri muno. Ndaka eh ava wakangoti wakavanditi pindai mumba. Tiri muno. Vakati pindai pindai. Ndiri munhu. Apa ndandikutsanangura kuti kana muridzi wemba ati pindai mumba unopinda mumba. Eh. Dzaive nguwani? Bakuri kuma 9. Zvemasikati. Dzemanheru. Dzemanheru. Vamweni vanhu avo vamwe vanhu vatorara vamwe vakugadzira kurara vatopanzvimbo vatopanzvimbo vasomirira kurara vanopedzisa vatoripapo. Asi baba mafred verengai vamuziva haikuwa muzivi. Watopa muzivi mwenda kwaari musoro weshoko unotaura nezvevana veIsraeri so ndio nekuti zvinhu Once they hear this word that the Lord has spoken against you, O children of Israel, against the whole family, which I brought up from the land of Egypt, saying, you only have I, not all of the families of the earth. Therefore I will punish you for all your iniquities. Can two walk together, except they be agreed? Do a lion Vatsanangura zvose izvo pawasvika vairi vangafamba here muzere chete vasina kuwirirana? Do a lion roar in the forest when he has no prey? Shumba ingabhonga here isina nyama yainayo yekuprotecta kuti isakuti mapere neizvisaure. Shumba ingahonga here isina chayabata Hazviiti. sango? Do a young lion cry out of his den if he have taken nothing? Can a bird fall in a snare upon the earth? Shiri ingabakwe pamuteo vasina muteo wekurapwa nekuti unonzi rugombe pachii. Shall one take up for a snare from the earth and have taken nothing at all? Shall a trumpet be blown in the city and the people not be afraid? Vamanda ingarira here mwana kuna manzwa hanzi musungo ungarapwa here usina chavabata kutengukawo chinabata pasina kutseiwa. Vanhu vaviri vanofamba vasina kudanana hande idzirewechi six inochizvero kudunga. Ko imi madii kuteerera mambo mudare? Ndandichida ku pane pema ndapanzwa pemataura pashona chokwadi munhu vanhu vakati svikai pamba handiti vanopinda ipanyumba handiti unopinda mumba ndipo unoona magamuchirirwe ani aunoitwa sezvazvakazoitika apa. Ini handina kuziva kuti ndo magamuchirirwe andichadii andichaitwa pamberi paMwari. Inhema, vanonyepesa, kunyepa, inhema, vanonyepa, vanonyepa amainini, vanonyepa zvisina kunaka kuti vanhu vari muno mateereri nhema. Mashoko ndamboti chavanondivengera mashoko awakanzika vachitaura kuna mufuri. Ndavanga ndamanga ndazvitaura kurwisi kwairisetwa focha. Vanoti Nyangani anovhaira nemombe dzake nemukaka. Toda kusvuura mombe dzani. Izvi zvazoitika sazvaitika, ini hapana chandani ndizisa kusvuura mombe dzake kuti vanoda kutora mombe dzake. Izvozvi mune mususu uyu iwo ndo matauriro awakaita, ndo zvauri kuita, ndikutaura zvawakataura. Hanzi angana anovhara mombe dzake, saka toda kumutorera mombe. Vanomutorera izvozvo. Iyo ndiwo anoziva matorero acho. Aiwa, izvi zvakaitika ndandisingato handina kunga ndaitoziva ndozvipo kuenda kune umwe wangu. Mufundisi wadaro. Mbunziwa. Akaudzwa izvona. Right. Munhu akaudzwa. Wakaudzwa. Right. One of them aripo akaudza anonzi Mabwe aripo, aripo ainzwa mai vachipupura kudaro. Zvanga zvisati kureva tiri kuda kureva kuti zvinhu zvavari kugadzira kuti vari kudii. Hongu, mambo vanga vambotaura kuti kana muchisununguka aripo atouya ari pano. Mufundisi uyaiti Hatina kunga tatouya naye, munhu angatouyawo achitofambirawo dzake. Ndazoita kuzofona. Zvakati chinzwe kana muchinamata zvichokwadi. Ndinofara pamombe makadii? Ndinofara pamombe. Isusu hatina dambudziko nemi, hatina dambudziko nemi, asi akuisai munyaya mumwe wedu hatikwani kufamba. Saka isusu sedare makasununguka here kuti patsanurirawo mazuva anoita usina kusununguka? Isusu munosununguka here? Taizokumbira kuti mutaure zvinonzwa nechevanhu tibatsirikane. Chokwadi. Ndingachitanga kutaura pamusoro, mambo, pamusoro wedare. Isu tinenge tine magadheni naMupfuri Sidibet. Saka mai ava vakauya nemamwe madzimai vachizoriseta futi. Ehe, mai vapo, mai Nguri, nomusa kwaMatsikiti, mai Gudo. Mai ava vachitiwo Nyangani munhu anovhaira nemombe dzake, saka rwendo runo dziri kutorwa mombe idzodzo. Ndichamusetera trap yekuti iye abatwe nemurume wangu, zvoita sokuti isusu tinodanana, iye woenda kudare wotorerwa chi mombe. Mai ava vachitaura vamwe vandasiya ipapo abure vanoiziva vanhu vanotaura vanhu vakuru vese amabwe havasi naedmore maposa anogarawo kumagadheni saka nyaya iyoyo inyaya yaitaurika pamagadheni haisi nyaya yekuti Asi ivo vasati vateiwa zvavo. Vasati nokuti inini pandatanga kuzvinzwa kuti pane murume andakuti ah saka ndazonzwa kuti ah munhu aitaurwa kana mai vaya vaya ndiyangani ndikati ah hani mawana ma ndozvakaitika. Mubvunzo wamanda ungati chii chinofanira nebaba ava vanhu vari tsika yavo yekumadzimai vozvikora chinhu chavakaseterwa chinhu chavanofarira vakaseterwa kuti vanofarira vanhu vanhu vakaseterwa chokwadi kutaura kuti but vakasetwa kuti chinhu chavanodii munzira yavanofamba nayo saka kwedu vakagere kumanzo yomwoyo iwe usatamba namai avo. Inini pamambo pazvakaitika zvichitaurika izvi handina kufunga kuti ndinyangani. Ini ndakafunga kuti pamwe ari kutaurwa ndini nekuti mai ava vakauya kwakutemerwa muriwo ini nemuriwo ndobva vandibatsirawo kubvisa huswa pasigreti yangu ndokubva ndachivati inini chigezeraiwo masakazi vakagezera masakazi vakatakura chi chisaga chemasaka saka kwakunzi munhu ari kuseterwa ndakati ah pamwe ndini nekuti ndavapa chi muriwo ndo zvandakafunga ndakufunga kuti ini ndakavati ndini chitemai zvenyu chi muriwo mandipedzera kubvisa huswa munhu asi vandibetsera vanga vandibetsera. Ndatofunga kuti Ini ndandangozvirawo itotransipota saka ndinopota ndichiuyawo kuno kune mwana. Aiwa, pano ndadawo ndazofonerwa nemukomana vasikana uri kwedu. Affordable price. All our valued customers, the best to be Inhema mambo. Mai vakazunza rongwa mirai vakutetemurawo tata rovai mai varovei. Pamusoro yemambo, pamusoro yemambo, namona baba kuseri kwangu apa isahwira baba vasadi kundivenga baba handisati ndamboseta fodya navo pamubhedha baba tarizira nemamwe madzimai tichokondotendana navo patakazoona kuti seta fodya nyaya yanga toitika kumberi kwemusi waseven nyaya yanga toitika patakazoona fodya votaura ndakavaudza ndakusetera baba vabhomba izvo handisizivi handamba ndambotaura mashoko iwawo asi kuti musi baba vashedza manext door kuti ye munhu wandabata mumba mangu pana mama yakurwa vamwe vacho vamwe havaku Mwana ari panapa amai vari pasiri apa. Zvadaro saka mai vangu vangofamba vachingodza vanhu pai muraini saka shoko vanga tingofamba ndikodza navanamhani saka nyaya yerorumwe ndaringofunzwa navanonzi mai mabvu vakutaura kuti namai nyaya yatikunzwa iyi ndeyechokwadi here ndikaona ndati ndeyekuti navanamhani ndakaudza kuti nyaya yangu kuti handiite sei handiizivi vati nyaya yamai inotozara nechi neraini asi nyaya yatiri kudii tinogoitsvagwa nevanhu kweranzi nyaya ndakavaudza ndikusetera pfungwa ndinavo fodya razoriseta musi tatobata ndopakazoriseta fodya ngavatore chokwadi ava ishamwari yavo ngavatore chokwadi. Hanzi vakabvira zvifodya ava baba vanhu ava vatobatwa apa. Vakatanga kuseta vatanga kuriseta fodya kunana kunana August, fodya yekutanga, imwe yacho ikazoriseta. Zvemazuva aitwa musi wamanzwa avachinyeyiwa. Yanga isati yaiti, yanga isati imwedzi anofanira kuita September. September pandiri kutaura, zvokuti dai kuchinzi mambo pane vanhu vanonoona fodya, vanoziva fodya, vanonyatsoona kuti fodya iyi neiyi neiyi yakarisetwa neii. Yandakariseta inini October, chiriseta inini adzimai vangu handirika, inotori idiki yakadai. Fodya ndiri kutaura inini yavakatanga ava kuriseta tichizvinzwa zvichitaurika ndiAugust, mugadheni mava matsikiti, masabhuku matsikiti, ndoma vakanga vachitaura. Ah. Mai vangu vakarisita fodya, ndakarisita nini? Aiwa, unoriseta nini? Ende gadheni ramairiseta fodya harisiravo. Harisi renyu, handiti? Saka pamukuzotaura imi kuti ndakata ndakasita, imi makaita kunzwa, makaita kuona? Aiwa, munyaya maingotaura paya, ura akatonditi, "Mukanya, mukunzwa here nyaya iri kuita sei?" Ini ndikatoti, "Ah, hameno zvavo vanhu vanenge vaita zvinhu zvavo." Ini pandakazofunga kuti ndini ka, pandakafunga kuti ndini ka, nekuti inini ava vauya vachindibatsira, ini chandakafunga ndakati, "Ah, asi uyo ari kutoreva kuti pana ndichibatsirwa kubvisa uswa pafodya, vakandibatsira zva kubvisa uswa." Ndobva ndava Zvaireva pakabuda zita here kana makazofunga kuti munhu anga aripo kataibvisa uswa tiri tu, munhu akazosara kuti, "Iwe amai ava, imi mamuri tu mugadheni," unobva wati, "Ah, asi kuti achidhirikina fodya apa, pamwe zvaaita sei, zvadhirikina zvatiga ava." Indeka ndati, "Eh, zvapakatoita." Patabvisa uswa isusu, vamwe vanga vari mugadheni mavo, asi aiwa, vanga vasina kuenda, vanga vari mumagadheni mavo, asi zvokuti munhu anochiona uswa ka, uswa ava vakandiona ndichibvisa, ndobva vauya vakandibatsira vachiti vamwe. Saka mamafunga ndopari? Ndobva ndafunga kuti, ah, pamwe pana chinhirikina, ndozvaita kutiga uyu kuti anditaure zvinhu zvipi kuti vo avoid kunhingirikina. Saka inde ava ndovati mainini, ende murume wavo uyu ishamwari yangu, saka pavakanditi ah, ndisati. Tomboti ndini munhu anouya kumba kwenyu ati mukadzi wekudisa pasina chikonzero, hakuna chanetsa, hakuna urwere, hakuna. Zvinoenda nekuti ushamwari hwedu hwakamira sei, ushamwari hwedu kana ukama hwedu. Pane humwe ukama futi hunorambidza, poita humwe ushamwari hunorambidza, poita humwe hwekuti ini ndogona kutoona shamwari yangu achitogadzikana nadhoo rangu, kana shamwari yangu adamwa kana usiku. Aitsura mukadzi wemunhu. Akutumbura munhu chizezuru chinorapa, because chitsitsiro chemukadzi chakaita shona kana kuchikoro, chitsitsiro chemunhukadzi chinonzi achibata ino chaitsitsira mhapa neshashi. Saka ukabata chitsitsiro pachizezuru, wabata mhapa, uye mhapa pachizezuru inoreva zvinhu zvakawanda pamunhukadzi. Okay. Ah, maita basa nekutaura kwamaita imi. Muri wechii wamwari? Kwete, ndopinda double. Asi muri chii nechii? Uyu ishamwari yangu, uyu ishamwari yangu, vese vanhu ishamwari, vanana purazi. Ah, maita basa. Ndasununguka ini. Maita basa, tendai. Ndo vaisonaka kudini. Asi ndangada munenge maziva namuda kuti pari zvino kana kusati kwauya zvinhu zvinopikisana nenguva, tanzwa ava vane mhosva. Makutiri vatora mai. Baba vati mai kuzouya vati mai avatauri mawiri. Maityiro azvakaita unongonzwa ukapisa Vakuru vakafona vachiti vakauya naye zvenguva zvekumatina ndikawadzana navana varara saka ndikavandazitira foni yasomuudza kuti abva yaramba ndikavazofona varipo kuti ndouya here varara here vangati vana varara vanzi mugomo rekupamba penyu ndakuti ndandosei kwakurara ndatora here vati ndambotoi padhuze navo ndobvasvika ndobva watoloka padhuze vanhu ndavavhunza ndobva vapinda papo wangu kumateni vapinda vambari vatarara vanga vakazosvika vakazova noko ndivakatoinzwa vanhu vakunoka panze vabva wandijamba vanoshanda vanoshanda kuze nokugadzini Vakandifonera kuti muri kuuya rini, ndikati haa after 4 days. Saka ini handazopedza 4 days, ndauya rechimangwana racho ndasvika ndichi vapinda mumba ndobatira vatarara Abantu vakabva padhuru vachivhura dhuru vana vaita chinhu pasina kuvhura dhuru vazovaitisa vhure dhuru vazondivhura dhuru mhani sanda kurohwa vanenge vanozovhura Inini ndine maonero andandaita bhozi ndakambobata foni yamai avo vachibika iri mumba vaisiya ndobva ndabata ndobva ndangotarisa hangu vanhu vaidi foni ndobva ndaona nhamba dzemurume uyu dziri imwe mumba. Saka ndinoratidza kuti dzine pakati wandei padzaitofona. Saka ndakashaya kuziva kuti kufona kwadzaiita uku dzaifona nezvei. Murume uyu kana dzangu chaidzo nhamba handifuta nadzo, ende haataure neni zvekuti pafoni tinogona kuti ngotaura zvee zvekuti tatasangana kana zvakati Hongu, tinofonera, iye anotondifonera, ini ndinomufonera yangu namba dzake. Saka vanangani Awa. zvakwamuri kuti munoda munhu afakazi here simuzvira kana mune afakazi amunoita vauye simukai motiudza asi ndoda kuti muende kuchiziva. Ndinoona kuti dzinenge dzati dzaka vanga vachiti dzema pane pavamboona vachiziva dzimwe ndo dziri nazvo namba dzavaidzi jeiurai iwo wazo kana varikuona kuzonzi pane patsanangurwa nemurume dzamai ava inini musi wandakavabata iwoyo ndavati garai apo, akagara pasi ipapo anga akutotinya foni achidhirira chi nhamba dzaaidi dzaaifona. Ndosaka ari kuti haana nhamba dzamai avo, asi izvozvo mukatarisa mafoni yamai avo nhamba pandaifona pandaifona Vachitengwa zvinofambira. Takura kuitiwa vanhu vanofambisa vanotembera. Kutanga vatembera. Asi hazviitike kuti munhu ane mushonga akasiya Iyo ikanzwa inobva kuti kuchema mwana wayo kana bhuru wayo yotouya yobuda Inenge auya. Ikasauya pano. Ndachikurema. Tema daidza ataura mashoko vachamuruka. Pane pamwe vakazama kuda kutibatsira kutikanzera achida kutiyananisa nemunina wangu kuti achitsanangura magariro edu kuti magariro ona zvimasiya apa mamiriro aita apa ka hongu kana nyangana akatadza asi onesanai zvakadii. Uyu anonzi akabvuma kuti nyangana haana kudana nemukadzi wangu asi ndoda kukaurisa. Chokwadi mambo tori pamusoro mambo. Chokwadi pamberi pamwari. Mukadzi uyu hatina danana. Uye hatina kumbodanana. Hatina kurara tese. Hatina. It's inhema. Ndopata sorry pamusoro mambo. Ndopata hazvairamba bambo kuti adze kupinda Kana baba ah kana zvakadaro ana mai vasati mwana anokwana here kana kuti mwana kuchipatara ndobva ati a zvakanaka mwana akazobvisa mwana akakuona zvadera zvadera murume uyu nemukadzi wake ukuenda vaigara vachiwaidzisa nyaya vachikuona vachikuona vachiona vaidzisa kuenda zenda ndikotara pakuende kuzi uyu asati adini achitaura achiti panhau yemwana mwana wacho saka baba ah kana zvakadaro voenda kuchipatara akaramba kuende nemwana kuchipatara yetatu ndakashaya mbudzi pamba pangu mbudzi yakashaya iri yega yega zvambodii saka ndezvomashure zvekutaura mwana wake chibvunza toti vanopa zvishu kuchikoro zvinhu baba mwana vana vacho saka vasvika pamba ndobva vakatora tambo vakasunungura mbudzi ndobva vatora tambo yembudzi vogeza nayo baba vakatyisa tambo yedu saka mwana wake umwe ndobva atotaura kuti ah baba semabvunza kuti uyu mwana wangu wape testimony yangu haachauraya vanhu kuti azoti anonzi baba vekumwakisa mwana wake uyu anoti amai tichiitira kuti timbochikukama zvinhu zvakabva kure kwezvakabva saka zvadaro tambo yatakazoona iye ndiye akapa baba tambo tambo izvo tobva kubiri tobva wapa tambo asi mbudzi haana kuiona tambo asi yakadini yakawanika asi kuzvitaura kuti zvaapa ndangoti handikuonesei wakure daro amambo ndozviripo ndozviripo ndomagaisana takadini azvakaita zvadaro pano mwedzi pane mwedzi uyo uraya akotema muti uri pamugano muvhangeri vati ah shamwari unokate muti mugano izvo tine vana vana ava tiri kurugadzira chii pavana vana vedu vadaitira iwo haupa kuti ngatipo vana ava vachanetsa neimwe yemugano uyo akati aiwa mugano handiti pane tirenje takaisa apa vanhu hongu tirenje iripo asi miti yemugano yavanoti inini itemwe haana zvotiva muti iwoyo nyaya dzemukaka dziri kutaurwa idzi hongu ini ndandakakusununga akangokama vadini vapenyu handiti saka ndakuzonzwa kuti a ah, maona anotama ini magariro anongaita pano ini handiagarira saka ndobva ndati ah, imi vanhu kwachirega kudini vanhu ngavachirega kuuya pano saka nyaya yekuti izobuda inyaya iyi zviri kuitika izvozvi inyaya yokuti inyaya yokuti mukadzi wake mukuru uyu ane mwana akaine mimba ndobva aita baba ndikukumbira anga hongochibona baba ndikukumbira mukaka akati a ah, mai angu vana havapo chinonotuma hanzvadzi yako itore chii mukaka ndobva pachii mukaka Zvadaro mambo eh, akauya akabvunza akaenda mukaka akaita mutauro ndopaita kuti paite zvese izvi akapuwa akati hanzvadzi yake zvakuonga kumba kwavo zvakaita mutauro ivo mai vaiguru varikuonga vanyamhani kumba kwavo taana kuzvizwa kutaura sei zvakapinda zinza ana kuzvibvunza eh, mupei ehe saka ndovakabva mwana wake mwana aikumbira kwakaona Saka chimwe chacho taure imwe nyaya imwezve pane ripi pane mwana wakarohwa womumakutsana achida kunyepavasina kutendera chi dare nekuti ndingada kutendera ndinoenda kufunga kuti ukaimana kana vachine ufakazi hwakuda zvavo udana uya utaura tikateera ona zvakutaura zvingabvisa here nyaya enda pamusoro wemambo mwana akati munhu wese akasununguka sununguka hama yamba usimusunguka taura Chikura ndaiona zvaiitika. Haasi kufunga kuti Chaitika mambo mumwe gore ine 2000 baba vakasiya basa yange 2006. Paapinda ndikejumba ndokazoti saka ruvengo ndokwarakati sekuru rwakatangira chinambisi masina mudai ndokazoti rimwe gore mukadzi mukadzi wavo vamine wechitu anova mune mukadzi wekutanga avamuyenga ndakapedza 2007 achapedza mupedza kuruna kutoka. Chakaitika ndechekuti nyaya namai kuti pane vamuvakidzani vakarwa navamwe kutoka izvi ndakazviona reason yaakaroora ainzi ari kudanana nemukadzi izvi ndakazviona. Zvinobatsira here? Ndaida kutaura zvinobatsira panyaya. Zvedu zvamunotaura zvaitwa kumashure nemukadzi asiri mai ava. Zvogona kubatsira mama pakupiya nokurotonarapedza zvadaro akarohwa apo futi aidanana nemunin'ina munin'ina vakasiyana kunana baba tokoti zvakaita munin'ina wangu wekunin'ina zvadaro akarohwa kana vari kuri makakukura chokwadi pakutumira kumashure gore murume wakaibiswa kana ndakakukurawo mukadzi wavo Wakadaidzwa wacho usiku kuti wamuona. Ndoti kana vada karaochi chokwadi right kwakazoita mukadzi anga wechitatu aiva wekwamagore Wakandizwa mukadzi wakandipedza. Hongu ende kasingakanganisa ndo vakatoyananisa ndobva iri business. Ndiye mukadzi mumwe chete. Aa. But inenge iri business yekutengesa iwe wobva wanocheka. Because kana usina doro iwewe, chero doro mwakadzi arege kutoka chama doro ariko hauendi. Hongu ma. Sorry, sorry, sorry. Hey, ma'am, I'm sorry. I'm sorry. Ma'am, ndikada kutarisa nhau ndamborekera zvekunzwa ndakangosiya kuti varume pandakatosvika ndichitaura vabvunza ndinoda uri chokwadi nezuro kuti svike. Haa zvakanaka. Chimbotora shungu sabhuku vachitaura. Tine urombo zvinowanika ari kubatikana. Ndaatozobatikana kuti taura chiusa. Inini ndoda kubatsira hangu panyaya yababa. Ndoda kuti kubvunza baba kubvunza. Ini handidi kuti uyu mukadzi amuzivi. Munogara masangana naye. Imi maamai baba kuti munovaziva. Ini mandida kubvunza imi amai. Chamunoziva pane baba ava kunze kwemhanza yavo nebhutsu nendebvu. Chii chiri mukati mehembe dzavo chamakaonawo chichakupura dare rizwe kuti ichi chishuwa havana kubvisa here? Chii chamakaona pane baba ava? Pamusoro wedare handaizokwanisa kuti ndikwanise kupindura vaizamba vasingabvisa hembe dzavo vaitoramba kukumura kuti zvipfeko zvavo vaikumura kusvika munomba mai muri muri vaindichidzima ndaiti Asi bhowa apa makaona chii apa pakuchita? Hembe vanga vakapfeka vaikumura bhurugwa ndosvika muno saka ina ndaizokwanisa kuzoona kuti makamira sei maiti muchidzimai vakapfeka hembe vanhu vaitoramba kukumura hembe. Pane vazunza maubati ndoda kukumbirai vari kusunza maoko. Sunzai maoko muchitaura zvibatsira dare. Kuti muende mberi. Kana muine mashoko kana nemashoko anokwanisa kuzodiwa nekuti vatori nyaya. Mubvunzo wakanaka. Zvinoita munhu achitaura kuti savanonyora ndiri yakati zvatizoti mashoko amunotaura ndeekudii. Mangouya kuda muneni nyaya. Mangouya mubvunzo mai. Vanhu muchiri nemurume wenyu here? Nekuti ini ndine makore 40 ndakatarisa munin'ina wangu inji mukadzi wemukadzi kana arikuona sekuti mukwanisi mukama haachina kunzwisisa zvaanoita because pane dzimwe nyaya dzekuti unobatwa kuti mukowo wakadzikama munhu kana ndikatara nemunhu hatingakuti ndinongomuudza kuti kunga bhurugwa titosvika ndorarwa ndinonga ndisingaoni ko ndikati ndarwa ndozona ndichitanga kukana ndouraya nekuti ndangoda munhu andisingaoni kana chaari. Saka zvaiita ine vakoma kuti ndimanikidze munhu kuti zaibva yachiramba. Iye anozaidzidzisa kuti mbwa maari hamusi make. Saka zvaita ndirambe ndichimanikidza zaibva yasingadi. Zvingaite kuti nini ndiri mumba nemurume wangu ndafunga kuita chipfambi ndodaidza munhu wandisinganzwisisi anoziva kumuti huya mumba mangu nababa vemumba mangu nyangwe vasipo zvavo but baba vemumba vanenge vachinzi varipo. Mubvunzo wakanaka mai. Vamwe vati Tiri pamwe chete nekuti inini ndogarawo kudhuze nekoko but hapane chimufambo zvekuti handitonyatsoziva navo navo asi munhu anoratidza kuti chiri kuisatsa kuti ndive doubt ndifunge kuti kuda pane trip ndechekuti murume anoramba achigara nemukadzi iye akaita chipfuyo nekuti mubvunzo waamai ava uri kunyatsojekesa pachena kuti inini handingasvike kutoti handiri kugara nemukadzi wangu kana risiri bhizinesi mai ava vangade vachitopinda kwangu. Vatombokubatsira nyika. Ndakaita mambo 2013. Tine munhu vakawanda vakabara mukadzi nechikomba, chikomba chinobvuma vokumbirirana sori vabereki varipo voti haa handichazviitoti. Imimi zvenyu hazvisati zvabarwa asi unogona kutofunga kuti mukadzi wangu akuda munhu kungonyarara kutaura hazvidi munofira mukadzi no but zvinenge zvitoitika hakuna hakuna dunhu kana nzvimbo isina mamai anohura ariko vanhu ava. Zita iroro ritori mubhaibheri rekuti mufaro. Zvaitotemwa nematombo kudhara. Jesu ndiye akazobvisa mutongo iwoyo. Unogona. Saka chihure chidiki. Ichi chinotoitwa nevanhu ava. Ndozvaanoto. Uchiona munhu wakaroora nokudai vachizochengedza. Panonzi zvihure hazvinodani. Ana mai vanogona kundibatsira. Eh, kana ukaroorwa nemurume zvaidzivirirwa kare nevakuru kare kuti mwana akaziva murume waziva chitoendeko ngachitoendeko vaidzivirira nyaya yekuti asazokombei andikuvaziva nekuti ukaroora mukadzi anenge achikombei ndopamunozonzwa mukadzi akuti ah, inandidzokere ndaichizodza madoro anogona kunokunokuza nenyama chaiyo nhindi yenyama anenge ane chinhu chekukombera ukazvara mwana wako nhasi ukamupa porridge isina shuga akura anotoijaira ndoporridge anenge aitodai akazongoti pfudzuma akaenda pane door akamurayira neshuga akutosvipa yako hazvichatoaaa Asi waona murume aitori nesystem iyoyo akazotobatwa kusvika mambo atozoona kuti zvakaitika zvekutanga zvikaita. Ini hangu zvesystem handingazvizivi. Ini ava ndikutotanga waona pano nhasi. Saka kana kune system isu munodaro medu haimo hazviapply because asi pane humbowo hwekuti mumwe mukadzi iwewe umboiti Ukaona mukadzi achitokutsimbirira ah, nyambo anemo anenge atokutsimbirira andikazvona izvezvi so vakauya nemawitness avo vakadii vakadii vakafunyura it's okay matorona because isu handina tinoti hatifaniri kuti ava vatore mhosva kana vasina andimazvona asi kana tichiona kuti iripo tinoarumuonera tete Tinotaura mutungu tovati baba makasununguka kunoita appeal kune rimwe dare kuti haa ini mambo vakanditonga handina kugutsikana. Mambo ava vanondibata zvakanaka. Munosununguka kuunzawo kune rimwe dare. Maonero ataitawo isusu tanyanya kuresva papi. Haumboone wadii? Pamusoro mama eh, ndandina kubvunzawo mashoko rataurwa namai urayai ndoda kuti ndakutokumbira kuti mundibatsire ndava shoko ravataura kudari kuti baba ava vakandimanikidza vaindipfimba vaiti vanondida ndichiramba vanondida achiramba kusvika ndazodii ndavada asi zvingaitawo here mukadzi wemunhu tora sezvatiri kuno kana achiti azi eni murume ari panapa akati buda panze apa akamanikidza ndikuda achavada futi orara nawo futi zvinoitawo here zvakanakawo here uye toti ndimwe mambo soti andisati ndazwa kutanga kutozvinzwa ini andisati ndatozvinzwa kuti mukadzi ane mukadzi ane murume vane imba nekuti mukadzi akafanana naye hatisi zvekuti vavatsura ende kunozvida mwoyo hapakarechi murume wavo ndiye akava hatizivi vanhu vakawanana hatizivi kuti vakatorana kupi pamwe vakatorana vanhu vainge vachinakidza ivo ndovanoziva kuti vakatorana ende zvavanodanana ndovanozvidii havo asi mukadzi akangozi mukadzi wemunhu Chero akafamba akashama iwe ukangoenda apo chete wakafanirwa. Ani mazuva ataura baba ndimi makakumbirira kwakugara dera. Hamusi miri. Ndiani akumbirira kuti baba vari kugara dera. Ndakaitoudza amai kuti nditsiurire ava. Ndiani ndimi makazviona. Makafedza ani dera. Ndini ndakavatsiura. Ndopona here zvivo. Muchiri ndichitaure muri pa semunhu anga abvunza asi imimi ndimi vanotungamiriri varidzi venzvimbo right imimi semiri enzvimbo yenyu muchiona maitire rudzi rwurwu kuti vakadzi venzvimbo iyi ndozvavanoita kutsvaga kuna varume kuti vatsvage dzimba nekuti chokwadi chiripo ndechekuti vakabusa shoko rokuti ndoda kutora mombe dzanyangani kwatiri kwacho noti kana zvadai hasiri ega ka tongotaura saiye iye mukadzi wenzvimbo ino ari kupara kwakutoona kuti kunyange nevana vedu chaivo chaivo eh, dzimba hadzichamiri nekuda kwetaipi yerudzirwo ndakakunda baba chokwadi baba baba chokwadi pamberi pamwari handikuti chokwadi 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 mai ava ndavazi chokwadi kwete mambo kwete kwete mambo kwete ini mwari anondikuda kuti kutaura mai ava handivazivi mai handina kubvira ndapanana handidanani navo uye handirani navo Mawitness. Asi kana musingadi muchitaura totaura. Ini nemaonero andaita ndi asi renyu saka asi ndikupai mukana wekuti kana mune vanhu vangokufunga kuti vanoda kuti vabatsirei makasununguka navo. Ini ndakatarisa sekuona kwangu ndangosvika pano ndatozvibatanidza ndatoona ukava wakachenjera kutaura asi kazhinji ujere havasi vese vane mhosva varimo ndizvo nekutarisa kana uko kana ndakatarisa futi zvese ndokusanganisa nekuti ndine zvanoda kubvunza mambo ndakosvika handizivi kuna baba ava Mune pfuma here baba yamuinayo kumba yekuti pfuma yenyu yatenga mombe mota kana kuti chii? Kune mbudzi. Eh. Ngani? Mbudzi dzasara mbiri. Kunonetsa nemakudo. Eh. Zvimwe? Zvimwe hakusina huku dzakapera kuri kunonetsa nemakudo. Mombe dziriko right ndataurira ipapo shuwa pemombe ndataura pemombe chokwadi ndataurira pamombe mombe dziriko hadzisi dzangu nekuti kana sekubvunza kwaiti waiti Ndapavataura kuti mombe mombe ndabvuma kuti ndabvunza kuti mune pfuma yakati dzinga mombe kana mota ndatora ndatora zvinhu zvakawanda mukaingomborere mbudzi mombe ukazi une pfuma here haungarevi pfuma yemumwe wega uchiti ndeyako iwe uchichengeta nokuti dzione road dzako ndedzako dzione kuti kana kutengesa unogona kuita nekuti ndedzako vakaona mombe sorry baba asina kudzvanyirai asi chokwadi ngataure chokwadi ngona kuenda usati makangwaririza makuva ndakuti makuva tokuenda panyaya nokuti pane pamwe panogona kubatirana kana kuti Ndizvo. Ngokuti hakuna munhu angangoripoti nyaya pasina. Ndizvo. Inogona kunge isipo asi nokutaura kwendoa munenge muri munhu wechiretani. Paridza munoparidza zvakangwarawo. Ande tabvunze ndaitofungidzira kuti baba ava vane ruchiva rwepfuma yenyu. Yevanhu vekurasa mbatya dzemufi mudhamu vekuodha vakabuda pasi mbatya dzemufi pavakachiva mombe vekuodha nyaya iyoyo da kuti mambo vainzwe. Yes. Ndine vanhu varikusiwa vakauya vakunataura nyaya yandikupomerwa namai ava. Kana musina kuridzewo kupai mutongo, kana ndakupai mutongo mukasafara nawo moendawo kune mamataro munoti a munhu akaipa straight angandidaro monoona uyo ndinogona ndatadza kunzwa nowanikwa. Pamusoro mambo, mashoko amuri kutaura ndiri kuanzwa, uye mashoko pane ndoda kupinda mashoko abva kutaura na murume aya. Shona zvainoreva une mombe ngani? Iniziva kuti mombe ndidzandina ndiri kupindura zvataurwa navo. Asi usingadi kukarwa nengo isu vana hatitongi vanhu vane mombe ndakuda kuti ujerese tonga tonga munhu asina kana chunhu ane pata pata sokuudza kuti tikuda takadya usina unoona kuita chamapora ndochikudiwa chikuenderana necompensation yechi yemhosva yako. Saka isu vekunokadzi atitongi vapfumi chete vaya sevasina chinhu kana une mhosva aiwa isu zvemombe dzenyu inge pamunotogara pasi zita rekuti nyanga ndinondaiza pane vanhu vaimbovaimfonera mufundisi mazuva vaiuya kuunza vanhu vaizosakura Ndokatawa. Kana taikunoita zvotaura mashoko ako handisi kuti tinosangana nekuwanda kwakaita vanhu zita zvinoenda rimwe handinoto vanozviziva tinomuona akaenda makoti uyachisa aibva sezvekuchizo akazozama akauya vatungamiriri vekuhp pasi mazuva ayo taitwa kuita tawira vakanditi mambo vanhu vekuti vachapota vachiuya vachikubatsira ichi basi zvitosungirwa nevakuru vechibatsirana vechi ndopandakazivira zita rekuti but munhu wakandiudzira kuti aita zvekufona Akatozoshaika. Aiti ndotumira vanhu kutumira vanhu kwaiuya vanhu zvese vane dzimota mapfiwa yavo zvese makazi auya vorova rova unoona saka zita rinofanira ndopandakadi Ndina kukumbira mambo kutaurawo kana ndichitendera. Ngayataurai vauseni ndinokuta Ndinoona pane murume apupura awitness andiwitnessa anga asina kupedza kutsanangura kusvika tazosvika kunoku mashoko akanga achikurukura nemurume nezvaakatsanangurirwa. Anonyepa mjinga angarowe ane nhema kuti dzekutaura ane nhema dzemhando yepamusoro uyo angarowe angagera voya Mukanya. Kwete kwete zvekutamba. Asi chokwadi mambo, Akugadzira munoziva vanhu vanotogadzira chokwadi chokwadi ane nhema kuti dzekutamba. Asi pamusoro mambo, chokwadi inini ndinoda kurwa chokwadi sezvachiri. Mai ava mai ava vanonyepa, handidanani navo, handina kurarama, ndochokwadi changu. Asi kuona Imi kuchigara nokugara uye kwawakaita murume imi Handidanani navo, handina kurara navo. Uku chokwadi pamberi paMwari, ini Mwari anondikukurira. Ungu imi mungaita zvenyu muchiti ndine mhosva, asi Mwari anoziva kuti handina mhosva navo. Saka Mwari achodzani izvo tino yaro achataura anototaura nenzira iyi. Amai handina Anonga tiba nyama kezvibaba mukatisa kuna Mwari tisituta nochataziva because mhinduro yaMwari kwadinodii somirira here mhinduro iyoyo nyaya ichiitaura topaita zii. Ndataura mambo ndikati vaprofiti kana vachiwazi handidanani namai avo, handidanani navo. Hongu mati imi mabvuma zvenyu kuti nokuti ataura kuti takarara neni, inini ndisina kurara navo mai avo, handidanani navo mai avo. VaNyangani, mambo vataura zvinhu zvakanaka. Munoziva ka, muri munhu mukuru watinofunga kuti kana munhu achitaura nemi munobata kuti mambo vari kuti chii. Vari kuti pavasvika iye zvino mune vanhu vamunofunga here kuti vangauye kuzokununurai munyaya iyi, sekuverenga nhamba kwamaa muchiita kuti nhingi nhingi nhingi. Kana pasina, taurirai mambo kuti haa mambo, zvekuti mawitness chii chii hapana, handiti? Eh. Kana pasina hapana, mambo vopedza vopedza dare. Baba, zoyai mafaka zvenyu sokuti tinonzwa futi nyaya, asi kana kusina ndakagadzirira tokudzai baba makaresva baba. Ndakakuti handina mbouya ndizati kune matare because ndaifunga tikadovhara. Ichokwadi mambo. Handina mbokurongerayo, munofunga kuti makarongera, ndachitozvifambira. Pane dare. Makona manzwise because tati musangano wechikansoro tiri kuHarare, mambo edu ese mashosi, dare redu ratinoita pagore tichionesana zvii zvatikakurira, zvii zvatingakurira hurumende yechekuisa tinavo. Ndakabva kuri tine bhuku rere, takabva kuri patakachita uine nejustice, tine zvinhu zvavaitionesawo isu edu mari takachizviita vanhu. Musakuti mune kodzero baba, takanatsa kutokutonga imi munobhadhara pamusoro munoti mambo haanobhadhara. Pamusoro imamo tiri vagari muno munzvimbo yenyu, hatina tinogona kuita, uye inini handina mashoko anopfuurira pakuti kuchokwadi chandataura. Munga ndikagona kuudza dzimwe witness mapupura muchiti mukadzi ndiye muridzi wechi, ndiye anoziva nyaya. Saka hai, kana dai ndikaziura siru siru anongotaura senhema dzake dzaari kutaura, munongodziti chokwadi. Saka hakuna zvimwe. Inzwai, imi makupomera mambo nyaya isipo. N'anga mukadzi hachisi chinhu chinorambidzwa kutaurwa pakukurukura ka, but kana munhu une witness dzako dzinokuwitnessa seimwe yamamauya nayo iyi. Anotoramba iri mukadzi, but tozozviona kuti mine mukadzi wese muri kuramba, but zvakadii, murikuona here baba? Zvino kana akabvuma mukadzi, pane mawitness akadedzwa muri mumba kunyuma, vakauya vakakwana muri maatora here mawitness? Mawitness taurai, makaone makadedzwa, chinotsanangura tikadedzwa, tikada tikaona chii avaseko. Musoro mambo, chokwadi ndakadaidzwa 11 o'clock, nonzi tafazwa ndakadaidzwa kuti 11 o'clock. Svika ndakaita nekuti pandinogara pane chinhanho chakatorwa, ndakasvika zvichokwadi past 11, asi ko yanga yapinda zvekuma 11. Ndasvikawo past 11, ndakasvika vamwe vanga vadaidzwa vakatorwa chikasi, vandasvika vatogara pasi. Ndasvika munono vanyangani varimo. Pakudaidzwa kwava takaitawo nyaya yakakurukurwa sekuti chokwadi vaone varumba vakabvuma kuti chokwadi akauya. Mwacho. Pamusoro dai vanhu chokwadi ndakadedzwa, ndakafonerwa navamudiki kuma 10, zvikanzi madhuri baba vakutenda. Ndikati havapo, ndindiripo. Zvikanzi a imi vati chisvikai kuno, vakasvika kumba kwavo. Vanhu munogona kufamba here mega kana kuti ndinoenda kufamba? Ndakati aiwa, ndasimuka. Ndichibva ndasvika ndanga kuti avo ndibhuku vangu varipo kumba vari mumba mapambi vagara pasi nevamwe vanga vadare vamwe vanga varipo vanga vatanga kudedza saka kuti vatangotanga ivo musi wacho vakati chii kugadzisana kwamaida kuita vanhu kuti pasave nekubvisa Bamudiki vakataura kuti ndachi kana wabvuma nyaya yako ndibatsirewo nkundibatsirane kana kundipawo mombe dzandakaroorwa mukati saka bamudiki ndikoma vakati aiwa tichagadzirisa saka vaiti vamwe ndichadi ndichatsvaga mari saka ani mari vanga vanzi 600 Vakandizva. Mombe tu. Maita basa mai. Tinotenda. Maona. Saka mune vamwe here vafakazi baba vakanga varipo panyaya iyi vakadaidzwa semadaidzirwa kuti mai vari mai vari panze asi ndoona kuti Munhu akakura achinamata achinamata zvinamata zve wakuchembera wapadhuze nekufa wakuedza uchiva iwe kuchechi kwakaenda kuti waeduka pasina kana vhiki mwari abva akutorwa wakashandirei makore ese vachina wozoedzwa mazuva ekupedzisira zvinaro zvino but satani ane simba mukaita sezvizvaitwa vana jobho vachiedzwa uyu jesu nyaya yakangoitwa kana uyu sandura matombo aiti chii miedzo iyo jesu atomboedzwa nevasikana vava vachiuya maviri vamwe vakaita but semunhu wamwari ainge ari vanhu vava vanoedza ende vane zvipo asi zvakaoma kutaura chokwadi vatataura kuti zvakaoma kuti munhu anorarama eh, akada kurarama kana kuwana pfuma nenzira iyoyo pamombe dzataura kuti mombe zveshuwa inini hapana itaita kuti ndakandiri ndega ah, asi mami nevamwe anga ari saidi ranga anga saidi two ini ndiri ndega vamwe vari kusaidi wa one saka ndandisina eh, eh, ndakangobvuma nekuti wakatuda kuti utipe utipe mari saka pana zvandaita Aikuremadzai mdara nekurobwa. Vaitobatwa achida kutora demo namai Morowe. Atobatwa. Pandataurira sorry ndinoona kuti kungoti akamira vanhu vauye kuti vaone vanhu vamubata akadi kutora akadi kutora achiri ega asi ukapinda chaipo baba nainokuro unenge dai ini muchiti baba mudii moti gogo munzwa amai ava kuti chikuri kwechi feeling yenyu munozwa sei manga makaisa chihuri nainti chokwadi chiripo pa ndofunga ndambopapindura munhu ukati gogogoi vanhu vanoti pamusoro mambo ndabatsanangura mambo ichokwadi ndichipinda mumba vakaisa chiguri ndakamuvira ndikati hindawa uye akabva apinda ndapatsanangurawo ndinga ndapatsanangurawo chiuri chisimbi chinopfekerwa uye akabva asvika achivhura do akasvika achinoka dota akanoka ava ndokubva wavhura avhura akabvunza ndi inini ndakati kune uyu kuna amai inini ndakati Ambuya mukagara makapira mambo godzi. Ndakati ndo ko ndo ndochi takamira. Uyu achi apinda. Ndichipinda ndati kuti ndichipinda waisa chihuri. Ndochi uyu akabva apinda akabva apinda. Ndikati ah, ko ndokudii ndichibva ndadzokorora kupinda kutaura futi arimo. Mainini ndokuti garai pasi mutaurirana. Mambo hatina kuita chihuri. Ndikudzokera mashoko ndataura. Ndiwo chihuri. Chihuri akauya akauya. Pane zvikunzi munogona kubatsira kudai Tine nyaya iri pakati pevanhu vanoteerana. Saka taida kuti kuti maziviro enyu pamadedzi kuti panyaya iyi munozivawo zvipi pamusoro penyaya nepamusoro pevanhu. Chokwadi ndakafonerwa nemuzukuru wangu mangwana. Chipo. Sapo. Ichokwadi ndakadaidzwa nemuzukuru wangu navauraya. Afona. Ndoya svikai kuno. Kwakanaka here zvikanzi svikai. Ndataenda kuyo kuine murume wangu. Vamwe ndachingofunga kuti pamwe hameno zvaaitana nemadzimai. Tichisvika pakona yemba tikanzwawo voice ramuvhangeri ririmo. Eh, tikati asakonana tideedze sema next door tese kuti tivagadzirise. Ndobva tapinda. Tichipinda eh, vaurayi vatirondedzera vakati ah, ndakudeedza kuda mbuya nasekuru. Nyaya imono ndeyekuti ndabata murume uyo ari mumba mangu muno. No. Chirudzii? Hanzi ai ndangonoka dho ndauyawo. Zvizhinji iye ari kuti anga achifona achida kufonera inini asi azodairwa nemudzimai ndokuya kwaita muno. No, ndameri mamuri muno zveshuwa zvikanzi unoda ndiri munambo asi ndaya ndauya pagomo apo ndichida kufona nenyaya dzavo dzekuwa pasi nemwana wavaigadzirisa wavakanga achida kuwanikwa. Aida kuwanikwa. Saka zvokuzoti ndizoziva kuti vakafonerana vachinzi uyai zvadii Kuti mavepo muripo wani eh. masvika maona eh. ivo vakati makuda kuvayananisa vane zvavari kutaura eh. ava vakati wokudii ava vakati weni ndangofona ndichiti ndiri kufonera imba basa ndobva ndadairwa namainini mainini ndobva vati handisi kukunzwai banguru svikai kuno Ndobva ava vazoudzana kuti mofamba sei kana kuti ava vakabva vaenda nokuti vanzi handisi kukunzwa vakabva vaenda kumba kweava ndokunosvikawo ndokunoka ndokupinda mumba isu vatadaidzwawo sokudaro ndokurondedzera kwavakaita isu vatabvunzwa ko muvhangeri mamuchidei nguva ino munomu vakati a ini ndachitaura nabasamu ndizvo ndaenda kubvunza ndakuziva kuti nhamba dzichadairwa nani nemukadzi Vatangotaura taura basa makati manje inini ah munomba mangu ndiye ndatoti ndabata munhu wangu muno. Baba zibati maida kutaura munoda kubvunza chii? Muwakidzani wangu. Eh. Mazotaurirana papo mamurimwe. Vakazoda nekuti chii? Eh, vauraya vakazoti misinzi ndakuonai muri munomu ndoda kuti mundipe mombe three vamwe vakati a ah, three handidzikwanisi vange vati two vakazowirirana patwo Maita basa. Saka baba, muchinambere vanoda kuti vave vafakazi. Changamire pamusoro nemataurire maita ndavanzwa still eh, umwe wembo wanga achitaura wa zvanga tichitogadhi ndezvimwe chete wanongotsanangura zvimwe chete kuti a ah, uyu wakataura tiri kugadheni kuti baba vatakwa hmm. Variko vanopa umbowo hwekupa mai avo. Varipo. Uchibatsira imwe nguva zvibatsira izvi. Hongu. Ine kana akatarisa zvimwe zvinoitika ka wozvinotarisa both sides hapana panotarisa patakatarisa hatirengeri divi rimwe Kuna vanhu vakangwarisa kune mudare mogona kuvhundutsirwa muri kubvisa mombe two vanhu vemavhundutsirwa maonekwa muri mumba muchifungidzira kuti nokupinda havarimo ivo vasimo vouya nehuseri moza zvinoitika futi unoziva baba zvinotaridza kwari kuna mwari uchakangwarisa nokuda kwekuparadzana kana nokuda wozi dare rekwangezi unoda kupinda pachokwadi hazvitarisi kuti tiri kutarisa pari because kuna kumwe mutsotsi unobuda kumwe manzwa amadendani varikona vakavhundutsirwa muchisvika futi mii momuchitsvaga sezvatara mambo kunyesa vati pane vamwe vacha tikawana vamwe tufi kana hwani zvikakukuwadzei vakamakwara handizvo because vakuna vamwe varume zvaitwa matsotsi tinogona kukotsira kana kukadai Vatiri matsotsi kumba uko. Yekuda zvimwe zvisiri zvakaita sa age mwana mudiki pamakore matatu. Mwana mudikisa hatidi kushandisana zvimwe zvinhu zvisizvo. Tinotaura dare redu dare rakasimuka. Sei mwana wabva kare. Unoona kuti mawitness zvaakaitira. Ndisati kuda anogona kutaura zvekutosimbisa munhu so ari kuona kuti mai vakunyara kutaura vaitozobuda chimwe chinhu chinotoratidza ndonhanga nyaya mai vataura baba avakumbira nokutaura kwava vachamuka zvoga izvo zvatotiratidza kuti baba ava vakatochira mai avo baba ava vakatoudza mubvunzo kuti ah, mai ava kudera ndova navo vayakuatsiurei asi mambo ka dai baba vasina kuudza mudzimai wavo aimaudza mudzimai kuti tsiurai apa tinopaona imimi maiudza mudzimai wenyu kuti because muri munhu wechitendero handiti muchitendero munonzi vanhu vatipfeke marokwe marefu kuti mamini ndizvo saka imimi maiudza ndimakaudzwa mambo nokusapota murume wenyu ndiye murume wenyu makanomamuudzira Hazvina kuvaudza asi ndakangobva nokuchirega kuvapa mukaka wacho ndozvandakakuita chirega kuvapa mukaka wacho vanogona kuchiva mambo hadzikarumi regai kuvapa mukaka zvinoitika vanogona kutarisa kana zvikanyatso kuona pamombe Eh, pamusoroi eh, mambo vanga vapedza nyaya mubvunzo wamambo uri kuti Mune vamwe here vamunofunga nekuti nyaya iyi ndoyatatanga nayo nanhasi ndoyatichinayo. Mambo pavasvika toda kuti tisvike pamapeto nenyaya iyi. Vari kuti muchine vamwe here? Kana pasina taurai kuti hapana, mambo vaite basa ravo. Kana variko vanhu ava, mambo voita basa ravo. Ndakasainigwa eh, nemiso Ichi nechicho. Ndichipuwa simba rekuti kana ndaona kuti ah, zvakandinaswa ndinotema zviga zvinoita kuti tisunungure vanenge vachichema. So unoona ukataida kuita zvandaifunga baba nekuti kana muri munhu kunosvika munhu Mai vari pano mwana ah, munhu anoti mama ndingandichikura panyange semunhu asati amboita nyaya yakadaro ndinotsiwewo kati unozvishatira Ndichatobvunza iye kuti wakaitwa kuona sei akataura kuti usingaiti toti anozvishatirikisa nemafurati vako tobvunza akatakura kuda kuti pane chii kuti usununguke asi unounge muchida kutinde kustage iyoyo But handingazoti kana uyu ane zvaataura ndoti vataura izvizvo munoona ndomutsiura chete kana ataura zvakawandisa kana zviri zvishoma ndozvaari kuda zvipindirana nokutadzirwa kwani. Pamusoro imambo eh, pana ndichikumbira pane murume anga anga achitsanangura mati zvaakazokurukura nemurume uyu eh, achitibatsirawo inini sewatinovakidzana eh, haana kuzotsanangura zvaakachida kutsanangura zvaataurawo nemurume waamai. Ndeupi uyo? Patati pamaona madeedzana paya zvii zvamakazotaurirana ndopamuro pane zvaakazostatement zvimwe zvawakazotsanangura zvasiyana nezvaambotsanangura zvaasina kudii kutaura ari pano. Vaya vanonyepa maonzwa kuti kwai kuna vanhu vanoteya mhuka nemushonga vadzingafambi navo Dzofa. Zvoga izvo zvezvo Havana justice. Saka kureva saka neizvozvo zvamuda wacho matore acho amuri kutaura zvinoreva kuti asati kuda ndikuuya maunzo hapana zvaataura umbowo zvaataura zvaataura zviya zvakafanira kuita mwana wake nekuti uyo ataura zvakaitika chaizvo namai avo zvavakatsanangura achitsanangurira vanhu kuti nyangani toda kumukwadzisa akanga asipo right wakanga anga aripo ataura ndandiripo Pamusoro ndoda kuti ndataura ndazongoti dare racho riganuke. Baba vaya vataura vatizvo zvanzi vanyanganyi kuda kukusvaurai mombe dzenyu handiti. Asi wazinga wakudzwa namambo akati handina kubva kuti vanyanga ndapfuura pamwe ndini kurehwa. Right, ari pano ari pano akanga aripo ari ari pano ari pano ari pano Nekuti mambo wabvunza kuti makazovaudza here vanyanganyi kuti ndenge mutaura kati handina kutaura. Nhai mukadzi, ava vakaremera pambatiri pamukumbiro webhacheni. Imambuya nyararai muningini. Mashoko akataurwa namai ava ndimi here makaanzwa kana pane makamudzai? Ini ndaimanzwa kwete ndoga. Makanzwa? Ko uyo munhu wamuri kuti akakuudzai kuti ndozvaazvitaura mukafunga kuti pamwe ndini ndakavapa muriwo angavo Uyo muninga akanga akundikoshera kuti mukoma amai avo musavaise padziva. Vandikuziva mashoko akati akati. Asi inini kuvanhu vakakati kwete ndoga. Zvekuti ndakavati. Chaita kuti kubvunzei kuti ko imimi makazofungirwa kunzi ndimi sei ipo paitaurwa zvavanyangani? Aiwa, hapana ipapo hapana kutaurwa zita remunhu. Zita remunhu raNyanhani rakazotaurwa vadzoka vakuriseta foni second time uyu Nyanhani abatwa wamumwe musi. Amai ava ehe amai ava aiwa handina mboramba mirai nditsanangure mirai nditsanangure ehe nyangwe kaplay ini ndataura kuti ma ndataura kuti pekutanga yaichitaura handina kuziva haina kutaurwa zita rechi remunhu pekutanga ndakatofunga kuti ndini handika pechi-two yanhani aita sei abatwa manje yanhani ndopakazonzi munhu uyu aitaurwa uya ndinyanhani inini patakataurirwa ipapo pekutanga ini ndakangoidismisa ndikangoti ah hameno Ndaida kuti avanzwe. Manzwa here kuti pakataurwa pekutanga pavasina zita? Zvekuti ava vakatombozviakiuzawo vakati ah, asi ndini vakomai ava. Ndozvandataura ndozvandataura. Changamire hazvairamba kudaro nekuti uyo ane munhu wake waanga akamaka saka haimbochinja. Eh, asi ndochokwadi. Unoguma usina bhora here? Unoguma usina bhora here? Bhora takambotamba changamire. Eh, unoguma usina bhora. Umaka here unasina bhora nhai baba? Uri bhora. Uri kusiya munhu ane bhora umaka uyo ari ari kutodefend vanhu. Amene kuti ndari kuna number 7 akabvira kusiya bhora womusi Hazviiti. inenge yagara ti. Asi Mama kamara. Baba, ndakuudzai zvaiti zvakaitika. Tete, mune dambudziko rekuti hamuteereri kutaura muti chii. Ndiri kuti muedzo wakakuvingai. Ndatadza kukunda. Pamusoro changa. Kumwe kwese uku inini handioni pandiri kupokana napo. Eh, kwekuti ndakarara namai ava. Ipapo ndipo ndipokana napo ndipo ndipokana napo kuti ndakarara namai ava. Munhu wacho iye ndo ari kuti isu pano handiza tikaona sekuti une mhosva tikakupai mhosva ini munogona kusununguka futi ndawo kune rimwe dare kuti a ndikapiwa mhosva isiri yako ani mapona baba kana tikakubatai nemhosva yekuti zvatamuna sunungukai kuinda kune rimwe dare munotaiwa mambo vana kuti bata zvakanaka ikodzero yenyu iyo. Ya, pamusoro mambo ndinongokumbira kwamuri nemaererano nemaonero maita nyaya ndinoona kuti kasununguka kutaura zvamunodi zvamunoona nekuti still mawitness acho mataura kuita muromo ndo zvaunonga wanongotaura nemo nemo still ndinongoramba ndiine futi chi saka zvangofanana nekuti ndiyazvibatsira vari kuti pakazobuda zita renyu kuti makanga asi pakambotaurwa pasina zita vanotofungira kuti ndivo because vava vatomai amuri vasina kushandira. Asi sorry mambo, pamusoro mambo, asi paataura pakutanga kuti August fodya ichidzikwa avachironga kusina chati chaitika kuroti vanhu vakaronga nemurume wavo zvinhu mumba mamo kuronga kuti tichada kuti toda kuti titore mombe dzani dzanyangani uye Imi mati ava vagarisani venyu vamagara navo kwenguva refu muchikurudzana muchidii vanga vane ruzivo rwekuti mombe dzamunadzo imimi hadzisi dzenyu because mati mombe dzamunadzo hadzisi dzenyu ava vanoziva vakadzichiva kuti anoda kutorwa mombe havana havana kunge waziva kuti waingoti ndedzangu wanga usingazivi kuti hadzisi dzangu. Pfungwa yavo ava vane pfungwa yekubvisa mombe. Pamwe mhosva yacho haidi mombe. Tinoda kubvunza uyu. Nhai nhai mudai. Ava vari kudefenda mombe. Ndo nyaya yavafambira. Vane munhu avakambozi vakambotorwa mombe ndizvo. Ah kwete. Kumbe mukutaure. Ah. Kuti anoda kutora pfungwa yake. Mutataurira muchataura mombe. Ndofunga sho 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 chata cha muchine ufakazi here hwamuri kuda hwamunofunga kuti ungabatsire kunyika munyaya yanopomerwa nababa nemukadzi wawara kana kuti tosvika pakupanana mutongo chero usiri kufadzai mungoenda makatakura chitoro chiziva kuti une mutoro kana kuti a ah, ndatumiwa ndaonekwa ndisina mhosva because mutongo hausi kuwani pamhosva chete unogona kuishaya. Mamusvika nguva yekuonana? Zvongotaura zviripo zvacho handisi kuitisa kuti murume wangu akazviita akazviita kana asina ndozvako ndakutoona ndo magariro acho ndo magariro aripi aripo zvinofanira kubva tichigara tese nevakudzani vangu ndavanga ndichienda gomba rababa hazvina mhosva chingo iye ngaachitaura zvekuti ndini ngaachitaure handisi kumurambira handisi kumurambira takaswera tangogara chingogara chinhu asi pafanira hakuti mai mune kutenda ngaataure zvaanoda mhoko nemukadzi wake ndine kudaira mukadzi wake ngaataure zvaanoda zvoitwa eya ah isu hatina mhosva. Ndiani? Urayai. Okay. Iwewe zvii zvauri kufunga kuti zvakadhemejeka muupenyu hwako nekuda kwakaita baba machisa wakaita? Ah, ndakufunga ndivandikumbatsikawo so kutaura kanese chibvo. Ah, mambo, kutaura taura kunenge kuchiitika mukufamba nemukugara tiri kunenge kuchisvika munzeve, saka ini ndaingokumbira kuti iye mese vasamambo mungopa mutongo wenyu sekuzivawo kwamunodii kwamunoita nezvamunenge mataura. Handichadi. Ai baba, pane zvamakambe mawirirana, munoda kuindira mberi here? Ndo toita mutongo here zvaakataura akasununguka murumba, kana kuti tororowa chigwego chedu chakajaira? Pamusoro mambo, pamutongo wacho iyoyo ungupa mombe pa $600 yakanyorerwa napasi. Makanyorana? Zvaa zvakati waka wakato. Saka ndoyo munoda kubhadharira? Ndinochemawo futi ipopo. Dzawanda isu kuno kuifive tinokutora muifive nemhai, saka tatofunga nezveuyo zvina semunhu wechechi tinorespekta vana vana vakuru vanini. Kudai tifunga kuti mukada mutongo wedu unonge five newani. Sorry, penda ndichirevera. Saka mukatomentena wenyu makawirirana, unosungirwa adaifunga zvakanaka mukadzi dzidzike kubva pa2, isu toda 5. Amen. Mamboti makuya kunzweyo pakataurwa mombe two, baba vatozadzisa isusu pano pamauya pamatigarisa mutemo wemudunhu mangu uno, ukatora mukadzi wemunhu mombe 5 nehwai muchenura dunhu ramai masvibisa mapona. Saka tinoda kuenda nezviri kudiwa nemufi anoti nemufi nemutadzi mapona. Saka mukuti kudii? Ndozvandataura mambo kuti tingakusara tingotenderera panyaya. Toenda ipapo, toenda pane zvakataurwa ino. Ivo pane zvakataurwa. Taura izvazvo. Ah, ndinongoshingirira idzodzo mbiri dzacho idzi. Isu toda hwai, toda hwai, hwai. Saka mubvunzo wangu weuno, mombe idzi dzemuzarei? Sorry, mama. Inini pandakataura ndakamubvunza, ndakataura i3, saka ati ndataura 3 nekuchema chema kwake kwaaiita, ndikamuona kuti ah, sevanhu takagarisana, vachibvisa 2 hake tongorarama takadaro. Saka naizvozvo iye vakafamba vachitaura kuti ha vachadzwana chichi, vachironga matare ava avaironga. Mungatori makanganisa mutongani pachenyu because mangwana zvinozvinetsa. Unoona, mukaona maita nyaya inechekuita nenyaya dzakadii, anotongani pachenyu munouya izvozvo zvakasvika kuti vanhu vakuziva kuti mufundisi vari kuita zvinhu zviviri, vari kunamata nekunamatira vakadzi zvanoita chakaipa. Baba, mukomana mupenyu mberi toda kuvairei patikuti ndezvadini, nekuti isu hatitiri tisina matetsi, toda tetse dzedu titodzoni idzo. Asi kana mukasazounza dzitiro rakadarika, tinozotiwa simba mutemo wenyika kuti tiuye timbotora zvakufunga zvinoenderana nemutongo watakakupai. Kuti tikwanise kuipirawo. Asi mukazoona vanhu voita zvekuuya zvinenge zvaane tumari tunochajiwa tumameseji kufamba kwavaita pane mari inochadwa nekomiti zvine zvonei zvine zvakuda kunge zvekuita navanhu vakuda ende kuona munhu woita zvekuuya kuzotora izvi anozaratora kana mombe homwe kana mombe yedanga asi mukazviita makasununguka murimi ndedzamai wangu mai wangu wakashaya saka ini ndini mwana muduku saka nasekuru vakati iwewe usara nemombe ehe saka ndichazokuya kuna nasekuru ndo zvakaitika ivo zvotsvaga ozopana nasekuru asi zvipfuure sitozvoti magare edu asi tinozvombe zvakanaka baba mukaenda kuvhesa handisi kuziva kuti zvipi zvirevo chii hanzi mukadzi womunhu murume kana kuti mukadzi chisere because mai ava mukadzi wemunhu avo but vane zita ravanoti mukadzi anenge achiita zvinhu zvanoita anozviita zvatihure kana kuti choki anenge ndozvakafanana mai ava asi munhu akanaka but ndezvekuba mai avo asi vanhu mazvizi Chero akagara beya rakaita sei musatogwe mwoyo nemunhu akadaro. Mai ava vanga vatozviona vaida kuvavhunza zvichiri kure. Ah, ndivavo vakazviona. Vakazviona. Vatsvaga vanhu vandotaura. Saka nekuti kupera kwake Pamusoro imambo chokwadi sekutaura kwenda ndakamboita naurayai kuti ndinogona kutsvaga mari ndanga ndataura zvikonzero zvandaitira izvozvo amai pavataura kuti 2 months unoona sekuti dai zvandi tine vana vechikoro vana vari kusekendari vari two vana ava pa2 months ndinoona kuti panenge pakanditi kwatei nekuti vana kuti vazorovha vechikoro vasaende chikoro futi havaiti zvakanaka ndachikumbira kuti kumbira dzikasvika kana kuti pa3 months zvadzo vanenge ndotsvaga mutemo chaiwo chaiwo hautosviki kwese kana pa2 hausviki saka mukange makupa 3 handichazivi chako ichi zvinhu zvinoda kutoti zvichapisa baba zvichabhena kudai dai matombonobvisa imo mombe one izvizvi zvichapisa kudai imwe yacho ndoinozobhadhara kumberi zvinofanira kusaunda munhu akaenda kudare zvisho iriwo chibairo ndozvakanataura chibairo chinokurwadza kudai mafo Kana zvakadaro hatogona kudzoka padzatokana mai 2 months ndinoitirawo kuti nechimiro chatinacho mumba munenge musina kumira zvakanaka nevanawo dzakatomanidza pa2 months ipoka. Tsvagai mombe one. Isi kuda hwai kamunoziva. Ndearita. Kuda hwai kurai hwai mwana masukisa duhi. Taura pinda mukwezi. Duhi vakasvika. Duhi vakasvika. Vasvika duhi vakasvika. Why? Neze. Sezvipfuyo zvibavai handina kuchengeta hwai asi kutsvaga ndinochitsvaga time machiso ndakuchita patime. Mamambo rewa kamambo mukati mombe December mobvisa mombe wani. Saka vati ndiyo kutsvaga mari yemombe hwani. Kudhonda dhonda kwandiri kuita ndinge chifunga mabatire emari ndosaka ndikuona ndichida izvo. Ndichitaurira chibata kuti mari ndinayo bata sei. Nokuti kuitira kuti ndisazoti madetsi apana udzayawo madetsi etsvatu vagoziva kana makundikana totuma kumwe kuti chine zvemo ndine zvomubvunzo tomboti nekuti chokwadi upenyu mari kunetsa inotsvakwa toti toti ndaona kuti pane zvandiri ndouya ndotaura kuti ano ah, ndauya apa kana kuti zvisazoite sekuti ndaingira unouya chatobva kuisha iyo mukaiwana mwe nguva isina kukwana munhu kuyana zvinoti asi mukaishaiwa zvakaipa. Anewo vana vechikoro seniwo ane vana vari kuenda kuchikoro. Dare rinorerutsa but havazoshaya mhosva achose tarerutsa baba namaroka hatina utsvene hwafanira pamusoro vanoita pamusoro mavo baba vauya vanamata sei we are tolerating you too much sana vamuchuru. Pandachiko hapadikiriwa padanongotaura. Izvi zvati zvekubhadhara ndapedza zvako ndapedza kuti hongu chokwadi mutongo ndaudzwa asi handina chokwadi ipo pakutaura chokwadi handina kuzwawo makomendawo mudzimai mumwe wangu kuti asi behavior yako mukati menzvimbo. Kana kuti ndanomisa ari mukadzi endera haangarambi mukadzi aamuchatira mari.